Who's there? It's there. Put the volume down. Just kana. You want to make us go to editing. Yeah, you know, it's natural. Airplane, but you need to make it. Put the volume down. Hello guys, hello guys. Hello guys. Askera say kuhanzi muma street ndezve kuhanzi muma street ndezve sure and this I don't know anything. I'm not sure. I don't know. Guys, itai first move a share live and take a move a share live mstega bamwe. Move a share live mstega bamwe. Isho must teach this ndukuziya zvukuitika pano. Zvepano ndozvandoziva zvomust teach handisiye kutaura chokwadi. Zim Crimes, how are you? No problem, Jessica, it's up to you. No problem, it's up to you. No problem. And my kid, I don't know anything. And this is Zivi. Chero dei vanga varambuka, chero dei vasina, ndiri mukadzi wondogona kufuma ndakarambuka mangwana. Asi zvinhu zvokuti ndingafarira skani. Chero dai chikave chokwadi asikana kana kuti dzikave nhema, inangu handizivi. Asi hachisi chinhu chokuti ini ndakazvimiririra hangu, ndakazvimiririra kudai ndingafarire nokuti ndiri mukadziwo. That can happen to anyone, anytime, any minute. I don't know. Derek, how are you? And the brother Derek, how are you? Hanzi mukurongedza here kuenda simeli. Messi, Mary, zvakaoma rikatirongedze mbijana. Regai tirongedze mbijana tiwane kuinda todiko kana vasingasatidi muno todii. Tongodzokera muchakwedu kuti takasata pisa mishe. Tongodzokera. Tongonokonjia noupenyu hwedu tiriko anai tingakora tichida kupisigwa muno zvadii. Ngavatisiye. Akusi kunyanya kutonyora hakuna ndatogeza ndatopfeka gauni rangu pauya mudzimai ushu nenyaya yake. Actually guys, maswera sei, mamuka sei guys, maneru kumatima nenyika amuri, njiti muri sei seko guys, Salmona Ninja ni tumela madekwa nabu the right guys. Mumazuwa fura, mami nenyaya yanga ichitenderera mastritum, nyaya yanga ichipisa mastritum, anditika WaFantan, the famous producer, ma celebrity ku Zimbabwe, anditi kuchinzi arikuabhiza mukadzi akadii, and then nyaya yacho yanga chingori nehameno umwe nemwanga chungaine version yake ukukataugwa izvi kutaugwa hapana munhu angane chokwadi. It was all speculations, handiti zvichingospeculator zvakadaro, but chokwadi chacho hapana munhu angachiri kuchiziva kuti zvakamira sei, handiti. So sezvinei, I think 3 days back ndakazofonegwa naguru ndoro naTatelicious and akati ndiri kuenda kuDenmark asi ndine munhu wandinoda kuti ubate nyaya ishi because ina handipo. Ndikati ndiani, ndobva aedha mukadzi WaFantan pa 3-way call anditi akati ndoda kuti ndibatiro nyaya ndatoona kuti ndokwaunga tukandingatisa nyaya ishi
batanya ish. Saka ndobva ndataura mudzimai WaFantan. So the live was supposed to have been done the very same day. Animaona, but mukadzi WaFantan akanga achienda kumakoti nemurume wacho zvikadidi, saka akanonoka kudzoka and papa chingoni nyaya dzanga dzichimboitika. Saka azondibata nhasi akati no, I think I'm ready now kuti ndiye palive nditaure side rank of the story, because ndikuona vanhu vakawanda vakutonditukawo, vamwe vachidi and vachidi, the Fantan is portraying himself kunzoko as if ini ndiri wrong antimaona. So ndoda kuti nditaure side rangu antika munyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. So let's wipe your lips. Okay, I was eating. Thank you, Anne. Thank you, Anne. So Fantani wanda andingamiri ndichimirira izvozvo kuti mudambobika guys, nokuti munhu ari kuda auya nenyaya yake ndiye anenge achida kuti life ite. Saka guys, to those who can play who can call Fantan, mudedzei auye, mudedzei tichimboplaya song yake Fantan. Ndiwe phone here tichimboplaya song ya Fantan guys. Imbomudedzai auye pano, imbomudedzai tegai Fantan, timbopinda kunyaya yake, timboplaya phone yaiwe, phone yangu iri kupikwa. Damn it. Yakatokonectwa right gaiti mbenda. I hope nyaya yacho song asi song ya gurundura ina kumanitize. Yakamanitize ya song ya. Song ya gurundura yakamanitize ya. Iya guruta telechasi yakatonzi Fantan one day. Fantani wanda, iwe wanda Fantani. Wanda Fantani. Napulita kauya. Hoi. Quinta delicious. Ai, tukuda song man atisikule izvi. Dai Fantan auye, dai Fantan aitachuya panapa. Because tatoya dai Fantan aitachuya. Dai Fantan. Dai Fantan aitachuya, dai Fantan wacho aitachuya zvivire. Dai Fantan aitachuya guys, dai Fantan aitachuya. It's all about the way you deliver. Marseille Martin is an award-winning actor, producer, and CEO. I am 17 years. I love. I'm not going to do a single play. Go play. I'm going to go play. Go to my songs. Single play. Guys, what are we chimba neni naika? What are we chimba neni mu comment section room? Asa delicious guys, oh guys. Fantan wanda.
Fluffy Berry. Right. Tadzoka nenyaya aiwa credit to Tatelicious Gurundoro. Right. Saka tine mudzimai WaFantan panapa rega itinzwe zvizere without wasting much time anditika because ndisina kutarisira hangu kuti ndike ndava live but ndakotega ndiye naye zvakaoma uye Tatelicious vodo. Hello. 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 Hello, Murisei. Ndiri right Murisei my fanti. Murikundinzwa? Kuno kuri right tave pa live manje panapa. Toda kuti mutsanangurire bva pakutanga pane ma speculations pane zvakawanda pane zviri zvakawanda zvakataurika pamazuva apfuura apa kuti makadzingwa nemurume imi mukatiwo murume hasi kuchengeta vana pakanzi zvemagwa nemurume amamuona nemwe mukadzi mumotikari mapwanya mota pakanzi vaenda kukoti mazodai saka nyaya dzecho dzaita pakusvika pakuti vanhu vachazivi chokwadi vamwe vakupisawo imimi hapana munhu arikuziva chokwadi vamwe vomirawo naFantan hapana munhu arikuziva chokwadi saka imi mukati ndoda kutaura side rangu of the story sevakadzi tinzwisisewo kuti exactly what were you going through muri maoko maFantan kana chii chakaitika pakati penyu naFantan usho. Alright, SIS MELLY. So nyaya yakafamba so ndakaopena canteen kumbari so ndobva ndaudza Fantan ndakati ndaona kuti ndirambe ndakagara zviti sei hazviiti tisika ndaona kuti tibatsirane ndiwanewo zvekuita semunhu wechikadzi kuti ndirambe ndakaita sei ndakagara so Fantan abva angoti angari munhu anga asingadi kuti ndishande neti ndaitomboita achimbondirambidza so apa pakandandatongouya zvezvekuti zvenharo so vangoti alright but alright yake yange isiri kuita sei isiri yekufara so ndobva ndatovhura kantini yaye ndakatopedza ndofunga 1 week aitombondiperekedza but anga kusarakidza kufara na network. Hello, ndo pawakamira ndo panyazobata network yako iri pawakamira ndipo panonyatsobata network yako iri so pandakapinda nditi ndatomutawa sikara sei ndani ana kudaira akabva atongosumuka pambedha pepeva atanga kupopota ukuita zvekantini zvechii autotangotora network. ndabva namutaiwo musikana achibva panapa vabva saka vauya kukicheni vatanga kupwanya zvinhu zvese achizvipotedzera achipopota uda kuita basa reira unoti hanzi ini ndakakudza kuti ita housewife haudi kuteerera ndokudza simple instruction ita housewife haudi ini ndiri celebrity handidi zvemukadzi anobuda panze ndoda kuti ugare mumba so ndomusi wakatanga noise vangobuda nemoti yake vaenda saka tatongosara tatangonyarara nevana tatamusiya akadaro vadzoka mangwana so mangwana paakadzoka akadzoka ndaenda futi kukantini kuya
vauya vanyika magumbezi ese mumvura nemapilo ese mumvura kuma 6 dzeusiku. Ndikubva kukantini ndikusvika kamwana kangu kadiki kari kunditi mama mauya dedi vauya vakanyika magumbezi ese mumvura. Svika nemusikana wangu apindai mutoileti muone mega. Ndikupinda mutoileti ndikuona mapilo ese magumbezi ese chese chinofugwa SIS MELLY changa chakanyikwa mumvura. Then ndatorara nevana tatatozokumbira gumbeze panext tatangorara tese vana udzoka. Mangwana ndopakamuka vatangoti hanzi ndakuyozotora vana vangu. Ndikamutaiwa vana hutore. Ava achaiwa vana manje ndikutora ndopandakaenda kupolisi manje. Ndanoti murume wangu tatazonzwa navana saka nawo atosvika pakuti ndakutora ndakutora vana. Svikanzi arega timufonere netsinyaya dzevakadzi nevarume atiwanzita sei atiwanze kuvhurisa madhoketi. Saka tiwanze kukudedzai mogara pasi totaura nemi. Ndabva ndati it's okay. Ndakatoti inini handisi kudangu kuti murume asungwe bana ndongoti mumuoneso mutemo zoonita sei zvamataura. Vafonerwa saka paakangonzwa kuti mapurisa akabva atanga kuiginwa makozi aye. Svika mupurisa ati hapana munhu ari padhuze naye here watikakwanisa kufonera. Then ubva vabata levels vavamuudza svika nalevels arega ndimhanye pastudio ndoita sei ndomunomuudza nekuti ndiri kumba. So akazodaira mapurisa iye vati vanzi hafanitani kuno kwatsatavhurisa dhoketi. Saka uya tingoti mutaurirane nani namadhamu nenoizi dzatanzwa. Svika nafanitani andosvikawo ma2. Saka saka tingakumirire here kuti usvike na2 takangokumirira nezvidzi 10 o'clock tokumirira na2 zvikanzi ndopanichawana time. Tabva tangosvika nemapurisa aya ngatingomirirewo right. Titamumirira fanitani vanobatika. Ndopaakatotanga kuti akundiendera kumapurisa zvakazengi. Fanitani akaita 1 week kumba achatouya achatobatika atonowhere to be found. Saka mapurisa vazototi atavhurisa dhoketi nekuti vakazouya kumba vaona zvinhu zvanzvapwanywa zviya. Vavati izvazviita saka ngativhurise dhoketi. Saka dhoketi ndoparakavhurwa. Saka dhoketi zvavhurwa mangwana acho tikutomuka nyaya dzazara mumapepa. Fanitani ndopaandifonera zvikanzi hauna maifafi nyaya dzazara. Iwo kana ukafonerwa nevanhu tauroti nyaya ndedzekuita sei ndedzekunyepa. Ndikati ndikwanisa kudaro baba fafa handizivi kuti uri kupi izvezvi. At least deo wauya toita sei tataurirana sezvanga ndati kumapurisa titaurirane dhoketi. Vati orai timira ndiuye papo vauya pamba paye. Zvikanzi zvinhu zvako zvese zvandakapwanya zvakaita mari. Ndakati maplate ndakamatenga 250. Saka ine unenge wakundibhadharira maplate ayo wotenga amwe maplate. Vanditi it's okay mukadzi wangu ngatiende ngatinovharise nyaya nekuti ndopakatanga paye metro kuburitsa ngatiende kumba ngatiende kumapurisa tonovharisa dhoketi. Saka munoziva kana mhepo dzangosumuka handizive kuti zvakafamba sei. Tikusvika mapurisa kuya tatonyora affidavit rekuda kuvharisa nyaya. Zvikanzi nyaya yadairwa nevanhu vakawanda. Saka fanitani adaira kuti inini nemukadzi wangu tiri right. Saka takavharisa dhoketi tinenge tine mari dzataita sei dzatadya. Saka imi munotaura kukoti kuti toda kuwithdraw nyaya. Zvikanzi nafanitani wacho right ngatiendei. Ndomusi wakavharara pamba iwo takamirira kuti mangwana tiende kukoti. Tabva taenda autotitora mavidhiyo tichipinda paye. Sorry maifafa mambokata nicho kenyita ichikata hatina matima akarandomuswarara kumba muchifuma muchienda kukoti ndopatagumira kunzwa mukadii.
kamwe chete tichotaurirana kuti aona mukadzi wangu ngatite nyaya dzipere taenda kuti kuya atasvika tatakutorwa mavhidhiyo paye tapinda maprosecutor muya so takashandisa dhore kumashure risingapindwe nemunhu wese nekuti aitraya kuhanda majournalist kuti asaite sei asaonekwe saka tataenda nedhore ariya taenda kudaro ndopaakabva tanonzi maprosecutor nyaya yenyu iyi ezvezvo yakatirwa nemunhu wese saka imimi chimboenda ikumba mumbonogara pasi nekuti makapinda mukoti nhasika muchangonzi muchapostpondwa date saka imimi chidzokai pamunopostpondwa date mawirirana manje tozowithdrawa nyaya kwete zvefast zvamuda kuti tiite izvi ndava ndatobuda ndava ndaudza murume wangu murume wangu ndopaakatanga kutojamuka akati aiwa iwe ungofanira kutodza prosecutor tenda towithdrawa nyaya izvezvi ndakutofundira loya wangu usafuirwe nevanhu loya uya uyabva afonerwa vakoya muya loya uya uyabva afonerwa tapinda mukoti muya tatangopostpondwa date so tatobuda mukoti muya endangonyarara ndichaziva kuti takuita sei saka mota yainge yabviswa painge ndopane vhidhiyo riya rakatenderera ndasiwa pakoti fantana akangopinda mumota neshamwari dzake nanaraskelebhu vavazadza mota yaya akatongorova mota akaenda akandisiya hino ndatongoshambudzika kuti hako munhu atoenda kwandisiya asi agumbuka here kuti nyaya yangu kunzi chi iwithdrayo ndoko ndakatotanga hangufamba netsoka ndichibuda saka majournalist vavatangonditoira vhidhiyo ndichifamba netsoka ndiri ndega vhazo ndofunga asvika kumusika uku vhazo rwahutena aona vhidhiyo riya vhadzoka ndichitofamba zvikanzi ndanga ndichifungidzira kuti urimo handaziva kuti hahumo ndatozozviona kuti hahumo mumota vanda namuti hamanje mota macho makazara ndokwana pai ndopakazoburuka raskelebhu ndabva ndapinda imini saka tatoenda kumba ichonditi mukadzi wangu ona vanhu vemajournalist vanoita kuti nyaya dzikore dzitonge pamwe pane zinyaya zihombe but ininewo tikufanira kutaurirana totodzoka towithdraw nyaya nanhango muti right baba vavi tatasvika kumba saka tatosvika kumba paye vadaira foni vangonditi ndafonerwa nagogazi zvanzi chimboya kunoku tine one or two advisor tinoita sei tatoda kukupa ndabva nango muti izvo hanzi ndodzoka mangwana kuseni but chakandishamisa ndechekuti munhu akabuda ne2 pairs dzebhutsu sikabva aenda ndabva ndazomufonera after 2 days ndaona munhu haana kudzoka ndakati baba biko muchiripi zvikanzi ana gogazi nanamhomzi vambonditi ndimbogara kuno kusvika nyaya dzaita sei dzapera vanamuti asi kaiwo kana ukagara ikoko uda kuti nyaya dzipere here kana kuti uda kungotiwo zviite zvikanzi naiye iwewe ita zvauri kufunga shamari iwewe kana uda kuwithdrawa nyaya kana uchiziva kuti ini ndiri murume wako withdrawa nyaya kana uchida kukontinua nenyaya ini ndakutotsvagirwa maloya netimu rangu ndabva ndangomuti right bo tabva tagara nandasiwa nevana vangu paye mufantana vana uzombotenga chikafu vangoti zii vataenda kukoti saka musi wekoti ndo waingonditi kana uda kuti nyaya ipere izvezvi noona prosecutor uyu nonotomudza kuti ida kuwithdrawa nyaya ndobva muti naibaba ndomaitirwa acho here zvinoitwa kuti unongondoona pakoti izvezvi unditi hanzi withdrawa nyaya izvezvi zvikanzi wakatongowithdrawa nyaya izvezvi inobvaita sei tobva ndatodzoka kumba saka ndatombotraya iwe nekudawo murume ndambotraya kuda kuenda kumaprosecutor aya ndikati withdrawa nyaya yemurume wangu ite sei ipere taurirane zvikanzi nemaprosecutor aya imimi pavhidhiyo pamakapedzisa kubva panapa makaonekwa muchifamba netsoka asi makauya muchitaura kuti but makazobva netsoka saka zvikureva kuti hamuwirirane ka ndabva ndati aiwa haatiri right zvika nemaprosecutor aya aiwa kana mahati tichaita sei tichazviona kabva nditibve panapa muende kukoti taenda kukoti kuya tasvika mukoti muya vanditi zvonizvo saka mwana angatomiswa kuenda kuchikora hachatobhadharira mwana nekuti mwana anodzidza paprivate saka munoziva zvekuti maprivate ayo unobhadharira manthi rawabhadhara ndo rinotakurwa mwana saka ndatomuti anhemba afafi ko mwana hachatoenda kuchikoro nekuda kwekuti
isusu tanetsana here zvikanzi naiye mwana uyu achitori mwana mudiki saka togonotombomira kumaendesa kuchikoro nekuti izvezvika handitomborana mari saka ngaatombogara ake tofanamuti alright it's okay tafutangogara mwana uyu abva atotanga kuregedzenda kuchikoro ndopakazonditi mumba mauri mumwe mukutoda rent tsvaga 1 room ubude mumba mauri mumwe nyaya dzichiri kukotsa ndafanangomuti 1 room yandotsvaga ndeine property handina izvozvi ndikugara 6 rooms onditi ndipinde mu1 room zvikanzi zvinhu zvinotengeswa shamari fatongonyarara saka vazondifonera tabva kukoti zvikanzi mukadzi wangu ndoda kudzoka kumba but tanga waita kuti nyaya ite sei ipere but nyaya itoripo ndeyekuti iwe unoripa ana mama ndakati nebaba vavi panyaya yekupwanirana mapesi nekutukana kwana mama vakupinda papi zvikanzi pataine tsana iwe wakataura mashoko ekuti vana vangu havachengetwe nemumwe munhu saka mama vakatoronzwa mashoko yayo zvechokwadi SISmeli ndakamataura pandaida kutorerwa vana vangu ndakati vana vangu havachengetwe nemumwe munhu ezilongo ndiripo kanzi saka mashoko yawo akatoshora namama vakamanzwa saka kufana kuripa mama pachivanhu ndokuti ndidzoke kumba saka ndabva ndangomuti alright zvisinei ndakatoenda kwamama kuya negumbezi ndakati mama sori zvenyu kana pane mashoko akaita sei akataurika pandaitukana nani nababa Fafi zvikanzi namama vai ndakanzwa zvakawanda stereki saka ndikutoda hama dzangu dziripo endera mberi ndabva ndaudza Fantano yazvikana Fantano ndizvozvo ana mhomzi vanenge vachitoda pachivanhu chaipo saka ndazitoda pachivanhu chacho saka ndiani anofanira kuunganidza hama dzamama ini ndozokumbira regero rwacho rwekuti sori ndakati vana vangu vakungetwe nemumwe munhu ivo mama ndo vanofanira kudedza hama dzavo ndikati saka oraiti kana mama vadedza hama dzavo unozoita sei unozondiudza toya tokumbira regerero vangu nditi oraiti nyaya tipostpondwa kukoti pai tabva tazonzi ndaprosecutor mimi vane mimi hamusi kuwirirana ndikuzviziya kana muri kuwirirana ndida kuti uye mese kunoku ndogara nemi pasi mese muri tundoona kuti mukuita sei mukuwirirana here so panga pane ishu yatainyanya kutonetsana ingeri ishu yemba takavaka imba kunonzi kuchitungwiza naFantana handiti saka takatema ini ndichiroho ndakasvika mama vane imba yavangu vanayo kuStonebridge saka zvanzi imba ndizvana mama wana muroora wangu inini ndiri kugara mu1 room mumatapi munomo saka damaitotiwo ndibude mumatapi munomo saka tatotaura naFantana tikati ngativakire mama wana mama wakura oficho Fantana amunhu anozikanwa wako anoti kumarisika kuti mai vake varamba vachigaro mumatapi kasingaiti azviite sei azviite tasumudza 3 rooms pai tiri pamwe chete imba yapera pai mama uri kuenda rini zvikanzi iye handisi kuziya saka kumba kuye kwakubva kwatsvagwa munhu hanzi munhu anochengeta saka tabva tazovaka yedu isusu kuchitungwizi 4 bedroom saka tasumudza yedu 4 bedroom akabva tangonditi mai Fafi kuti tiende kuchitungwizi hazviite saka ngatiite kuti mama vaende kupi kuchitungwizi saka ndabva ndamuti Fantani zvinobuda here ona isusu taane vana yashuwa isusu tine imba here wadi kuti isusu tienda kumba kwedu zvikanzi aiwa kana wakutodaro wakutotombo wakavenga amai vangu ndakati aiwa ndinombovenga nemama but dai wachoti isusu tiende munozati SISmeli nyaya yemba yakanetsa zvekuti amhino kusvika ndazobvunza kuti ko mapepa emba aripi zvikanzi ana mama ndakati ko mapepa emota aripi zvikanzi ana mama ndakati ko passport yako nezvitupa zvako zviripi zvikanzi zvina mama ndikamutsosaka inini ndiri mukadzi wako pakuti kudii kana iwe uchichengetedza zvinhu zvako zveshe uku inini handina kana chandakabata nawo wakuti imba yacho yatatanga kuvaka wakuti mama ndo vari kunogara ko mama vadi kuenda kuStonebridge kwavo zvikanzi kuStonebridge kwakasara saka ndabva ndamuti kuStonebridge kwakasara makuda kuti hanzi kwakasara imba yapera here madai mangoti taenda oraiti tiseni namama vacho tanogara kuchitungwiza kwacho
SIS MELLY munoziva kuti kana tiri vakadzi tine pamwe pekuti takasangana kana kumachechi tinenge tichisimbisana. Ndakatonza ona maifafi iweweka pamwe pacho panotoda zvivindi. Tama uende kuchitungwiza imba yapera nditi unogara kuchitungwiza. Ndabva ndaita sekudaro ndakuoneka Fantana ndakuoneka N1. Ndakamurume wangu baba angaenda kunonzi kuchini. Angaenda kubhindura ndabva ndazomunyorera message ndikati abafafi inini ndatama nevana ndakupi kuchitungwiza. So akasitanga kufona kuchitungwiza kwake vakanditi hey bva pambe papo imba yamai vangu hey bve papo ndakamuti aiwa bafafi inini ndatopo pamba ndakuti mama ngavasauye ngavangouye tingogara tese pamba panapa zvikanzi aiwa ibve papo. So ndabva ndatouya kumbari after 2 days ndakabva ndauya kumbari ndakada kutotenga mapotatoes ndafonerwa namai apanext zvikanzi maifafi muripi pamba penyu pari kututwa zvinhu zvekudzoserwa murwuri unozve ndakapererwa. So ndakati naimi zvekudzorwa murwuri nani zvikanzi hamina vamwe baba varipo. Saka baba avangoti ndisekuru vaFantan hanzvadzi yamai vaFantan ndo vaituta zvinhu zvangu zviya kuzvidzorera murwuri kuzvidzorera kumba kwandairoja kuyakwiya kwakumazvidzorera kumba kwandairoja pa ndiri kumusika ndine vana kwakutongoona kuti rega ndidzokere kwandairoja kuya. Ndabva ndadzokera ndabva ndanogara pasi ndagara pasi naFantan endo paakatanga kuti he wakanzi nani uende kuchitungwiza ikoko wakutotongowa kundidira zvinhu inini ndanga ndataura kuti imba iyoyo iri kunogara mama saka kuti hama dzamama nanamama vanoti kudii nazo kana makanzwanzwa wanga watama kuenda kumba iyoyo. Ndabva ndangoti asori zvenyu baba vaFantan zvikanzi ndipe foni yako otoona kuti vanhu vese vari kukufurira ndanani vavo vanhu vanokufurira panonha kutokufurira ndifoni vyatorwa. Ndabva ndanda ndichada kuona munhu panapa iwe wakufana kugara uri mumba. Ndabva ndatanga kugara mumba muya ndichigara ndiri mumba foni yatorwa ichitsvagwa kunzi akandifurira ndiani. So ndopakatanga nyaya dzacho papo ndakunzwa maifafi vari kuda zvinhu vakazotamirei vakaenda kunonzi kuchitungwiza. So vazouya manje akutonga nemwoyo wakanaka kunditi maifafi ngatingowithdrawe nyaya ona vana vakutosafa mwana achienda kuchikoro ngatiwithdrawe nyaya tigare pasi semhuri ini ndichiri kutodawo family yangu ndichiri kukuda mukadzi wangu kana nyaya yapera yekukoti tozonokumbira mama ruregerero. Ndakamuti ruregerero wacho handiti wakaona tinini mama vakaramba ndiri 1 saka ngatiendei tese murume wangu tonokumbira ruregerero zvikanzi inini pachivanhu chapo chepo handifaniri kukuperekedza iwe unofanira kuenda uri wega nehama dzako unokumbira mama ruregerero. Hama dzangu dzabva dzati aiwa hapana chakaipa saka ngatitoti nyaya yekoti tesei ipere. Handakuziva kuti kutopedza nyaya yekukoti ndaita sei ndairasa pandakawithdrawa nyaya iya nyaya yakatombonetsa kuwithdrawa svika nyaya yazoita musi wawithdrawa nyaya Fantani akatondidzosa pamba vandiburutsa mota vanditi handichabhadhara mwana neti mwana ipapa anga atone 4 months asisaenda kuchikoro agara zvikanzi ndichabhadharira mwana school fees next month ndopa ndichadzoka futi kumba. Saka iwewe ndikudzoka tobva tazotaurirana. Ndabva ndamuti alright. Ndabva ndaona mangwana munhu haana kudzoka mangwana munhu haana kudzoka panyaya yaita sei yapera. Pose apa ari kugara kupi apa pasi kugara kumba paabuda pa ari kugara ipi? Inini akanditi hanzi ndakumbonogara kwamama but angasiri kwamama nekuti mama wangu achiri kuMatapi. Musi wawithdrawa nyaya mama ndo pavakazotama ovha vaenda kuchitungwiza kuimba kwangu kuyakuya. Saka iwewe pawaiziva kuti kuMatapi kuwani room uku haako iwewe naumweni wako relationship yako iri sei? Inini amweni vangu tandiri right handidi kunyepera SIS MELLY. Inini ndaienda kuna amweni vangu ndichitovatengerawo zvinhu ndichitovaona panga pasina problem but maproblems aizoitika ndekuti Fantani aienda achinoti maifafi vazoti zvakati vachi vari kuda mapepa emba ndopaizotanga kunyanyatwa kunzizi saka maifafi vakuchemera mapepa emba vari kumadii. Maifafi vazoti mama musaende kuchitungwiza inini ndindoda kuenda kuimba yangu. Right. Saka iwewe haunambopindawo nepfungwa dzekuti pese papa atove mamanzi kaya 3-4 months asipo achirara kwangari haunamboitawo pfungwa dzoti ganodongorera kuMatapi kwacho tari kweri? Ndaitoenda nekuti ndaitamba mukando wandaitamba namwene vangu handiti so taienda every Friday. So ndaitoenda kumukando kuya handiti ndasvika ndobva ndaisamuwana Fantani anenge asipo ende kazhinji kacho Fantani anogara asiri
pastudio kwaanenge achingorowa maraunzi zvibasa zvazvo so ndengofungidzira kuti pamwe kubasa kwaaenda kana kuti kudii saka iwo brain dzako waitozvidza takugara namai zveshuwa imo muone room no ini ndanatonzwa nyaya kunzi Fantana akugara negirlfriend yake unoiziva girlfriend ndo yandikuzonzi ndakarovana naye anga ari ex WaFantan alright enderera mberi nenyaya enderera mberi kusvika ipapo tinzwi enderera hako mberi so ndabva ndato withdraw nyaya iya murume wangu saka wati kudzoka rini yanga yangotsikwa nyaya iya kusvika Fantana azonditi amaifa afika nyaya iripo ndeyekuti ine ndoda kudzoka kumba but handina madzokere ekumba nekutana munhu vari kutoti une mashoko akaita sei awakasumudza but ini nandichida kudzoka kumba saka ini ndakabva ndatoshaya kuti ndozvifambiso stay nekuti pandakatraya kunokumbira rakarambwa zvikanzi ndikuda hama dzese dziripo richiye Fantana ndiye anokwanisa kuunganidza hama dzamai vake dzacho kana hama dzangu dzacho kuti nyaya yacho sei ipere saka pachazowithdraw nyaya ndopaazobvunzwa nagogo vangu akanzi konai bafafi ko vana havana kana chekudya kumba kuneti ndakamuti vana havana chikafu zvikanzi kana vana vafa nenzara uchandipa vana ndopakanzi vana ngavauye vagare namama vangu okay ndakamuti ndinokupa vana Fantani vana vadiki kudai mwana ane 3 years neane 2 years wogara naye wewe ungagara nevana vadiki kudai here zvikanzi mama vangu vanogara navo ndakati Fantani ndiyo remember kuti une mwana waunaye aitoshayirwa pekugara SIS MELLY mwana uyu ini ndakaroorwa mwana uyu ari grade 5 so ndasvika mwana uyu ari grade 5 aigara nagogo saka mwana ndayo mugrade 7 mwana akasitanga kunzi mwana aita musikanzwa mwana anetsa ndakati muti Fantani ngatitore mwana tiite sei tigare naye nekuti aigara kumatapi mu1 room naamweni vangu ndakati ngatitore mwana tigare naye nekuti auziye kumaflati kwekwe kune zvakawanda zvinoita sei zvinoitika zvikanzi aiwewo kana wakutodaro wakutotonga wakushora mai vangu saka inonzi mwana anga agare ikoko saka gogo vakatanga kukomberena mwana anetsa kusvika mwana atombonzi mwana arepwa here aita sei taenda mumakotsi nemwana uya amai vemwana vanga vasipo nekuti mai vemwana vakanzi tipei mwana tiite sei tigare naye vavava pamwana saka mai vemwana vangu vari best kuSouth Africa saka mai vemwana vaitokomunicata neni agamu ndichengetewo mwana zvakanaka tarisai mwana saka mwana uya akabva atanga chamusikanzwa and then vatotangwanzi arepwa paari grade 7 taendera nyaya dziya kumapurisa dzemwana uya kusvika mwana uya azononyora grade 7 akatokanganisika nenyaya dzekumakotsikotsi nei mwana uya bva anofoira mwana uya ndakati Fantani ngatitsvagire mwana uyu chikoro chakanaka zvikanzi naiye aiwa mayunitsi akayanga atotsvagirwa chikora ngaangotsvagirwa plus Natasha hanzwi Natasha akachema ari kumapurisa akati ina handisi kuda kugara nagogo nda kugara namama nadhedi ndakamuti ngatitore mwana tigare naye akaramba akati mwana ngagare nagogo SIS MELLY ini chandozongoziva ndechekuti mwana akazongodzingwa akatongopepereka nenyika akatanga kubira vanhu mbare musika akatanga kunzi akukechesa azvichatonzwisika ini ndamubvunza Fantani hausi kutonzwawo mwoyo wako kuti mwana aripi kana kuti kudii iye aiti hameno Natasha ndakatraya pandogona but yes ini ndozviziva kuti mwana anga ane musikanzwa nditi but SIS MELLY hapana pekuti tinosiya mwana ane 13 years ane 14 years mwana osvika pakutopepereka nenyika oenda otonzi ashaya pekugara svika mai vemwana uya vatozouya vadzoka vanditi akogamu ko makaita sei mwana ndakati inini handiziye nekuti ndakatraya kuti nditore mwana kana zvichibvira mai nati tsvagai mwana kana mamutsvaga munzei kunoku ndigare naye Fantani handibvunza kuti awire ndotongomudza kuti ndozviripo kana mai vanati ahuraiti maifafi Natasha akawanikwa paaiva vatoya naye zvikanzi atambobva naye kuchechi chichi but pari kunzi padiwa hama dzake saka dai mambotaura nemurume wenyu ambota sei amboenda kana kunobatsirwa kwacho kwanga tambonzwa ndabva atoudzwa namai vemwana uya akanzi mwana uya hanzi zvakati zvikanzi naye Fantani ini handikwanise kuenda kumasove plus kana mazoya neDNA test yekuti mwana uyu ndewangu ndopatichatangira chiona mwana wacho kufanana kwaakaita nababa vake chiona mwana wacho kufanana kwaakaita nevana vangu inini vanin'ina vake
vakafanana zvisingamboiti ndopandakabva ndangomuti sauda kuti fana ndikupe vana vadiki iwe wakatadza kuchengeta mwana uyuyu hauchoziyena nhasi kuti aripi mwana uyu akagumira form 2 anotozomboenda kuchikoro ndopakachangoti hanzi ndiri kunyimwa vana vangu but SIS MELLY kana nemiwo ine ndiramai ndakazvara vana 2 ndakatakura 9 months ndinodziziva kurwadza kwadzo ndingangoririsa vana munhu andoziva kuti handizive kwaari kugara right now FaFantan ari kungonditi hanzi vana ndikuvaendesa kwamama ndokuti aiwa chisiyenyene ndinopa mama vacho vana wonditi aiwa haunopa mama vana kana usiri kuda nevana regedza ende ina handichatokatengerawo chikafu okay saka ndokustopa kwakaita kutengera vana chikafu kubva pakatanga nyaya dzikukoti ndopaakabva atostopawo kutengera vana chikafu saka as we speak right now hamutotauri anogara kune musikana wake yeye pakazobuda nyaya dzekunzi renti nekuti ine ndakamuti inini handibude mba muno baba 5 kana ndakubuda munomu mukundiendesa kusitondrichi kuimba yaya yamama ingeri yamama kana kuti ndiri kubuda munomu ndichienda kuchitungisa kumba yangu ndakavaka vangoti rega tigoona saka namuti handibude munomu saka inini Interlude wangu anokomuniketa naFaFantan kubva pandakabva kuchitungwiza paipa pandakatama zvemusoro wangu kubva ipapo Interlude ndopakatanga kukomuniketa naFaFantan saka inini haanozombotaura nene ndatorina new number yanga ndinayo saka Interlude angasikakwanise kuuya kwandiri kuti andibvunze rent but FaFantan chaikwanisa ndichingonditi tsvaga imba diki uroje imba diki buda mumba mauri mumo nekuti Interlude aingoenda kwaari aisakwanisa kuuya kwandiri ndichimwa muti aiwa ndibude chi handibude mumba muno saka meaning to say kuti ari kubhadhara renti aibhadhara from day 1 but aingonditi budambe mumutsvaga imba diki handisi kukwanisa kama nchibhadhara imba iyoyo chikoro chemwana akabhadhara this month pakapera nyaya ndopaakatanga kuita sei ndopaakatanga kubhadhara renti and then chikafu akatenga mai manje futi papera nyaya apa nepazobuda nyaya dzekunzi hasi kuchengeta vana ndopaakazonditi mefasi zvekumakotsi izvi dai wambosiya ngatite sei ndichakutengera chikafu ndichakuitira zvauri kuda zvacho but makosti ako ari kundidhurira nekuti mwana unoita 200 pamwedzi renti kuita 300 saka semunhu ane girlfriend kaane mukadzi mumwe saka zvinenge zvakuita sei zvakumuwandiri saka right handi panyaya yemukadzi mukadzi uyu yakatendere kuti wakaonekwa uchirovana nemukadzi uyu ndizvo here zvakaitika ndaibva kucivil court ndabva ndaona mota yaFaFantan yakapaka pashashamu panonzi pahome gate chinjakanyanya ndirwadza ndechekuti SIS MELLY ndairambidzwa kuti anything ndainzita housewife kungotanga ndakatanga makeke ndakatanga yoerere takaendesana mumapurisa zvikanzi ateerere ngaiti housewife ndiri celebrity ndakatanga mabhero kune vanhu vanotsondiziva vanozviziva I tried because inini mama vangu vakasungwa so vari kuSA vakasungwa kuSA vakapiwa 10 years mujeri vakabatwa vane zvinopisa zviya zvimaexplosive vachinozoodhesa kumberi koko saka ndiri mwana ega aripo musikana mama vangu pavakarorwa vakatongondisiya ndichibva kuroorwa saka havanozoziva situation yandairarama ndiri mukunzwisisa saka munhu wekuti anenge achidawo support ariko kuchitsvakwa mari tiri ikoko saka iye wacho aisakwanisa kusapota saka ndopandairamba ndichingopresa ndichiti ndoda kushanda apa ndina hanzvadzi futi yandakasiyirwa namama vangu kari grade 5 so ndokane ndichifanira kubatsira handikwanisa hangu kuita zvese but munongoziva kuti kana utomboripo anenge achiverenga kunzi mukadzi waFaFantan vari kuzofamba nemota vanhu vanenge vachitoti chi unofanira kubatsirawo saka ndabva ndaramba ndichipresa kuti ndida kuita chakati airamba achindimisa saka chakanyanya ndirwadza musi uyo ndikubva kucivil court ndikuona FaFantan ari pahome gate mocha yake ndo yandakaona apa ndatomboona advertise yamusikana uya uya papeji rake imagine kuadvertisera girlfriend mukadzi wako chimutita housewife anotengesa isikana acho advertise chi anotengesa hembe zvinhu zvakangowanda hembe mapushi chichichi saka aiadvertisera girlfriend asiwo uchinzita housewife
pawanga uri housewife pesa apa before nyaya dzatanga idzemba nechichi wainyatso zvakanaka nako waiwana zvisi zvaunoda chikafu ndaitengerwa ndidi kunyepa renti aibhadhara school fees aibhadhara but unoziva semunhu wechikadzi unotodawo zvimwe zvinhu unoda kurukwawo zvakanaka unodawo kuita even property chaiyo SIS MELLY ndakatotadza kutenga zvinhu zvakawanda masofa inonzi stove mbedha chaiyo ndakatadza kutenga mubhedha uri nani because taiti takabata marova ngoniti amaifafi pekugara ndopakaita sei pakakosha saka ngatiendesei mari kwekuvaka tongoti mari yese yachabata taiendesa kunovaka saka taitotadza kutumira mama vangu kusvika hama dzamai vangu hanzvadzi dzanamai vangu dzaakupopota kuti kwawai muchiita utsinye kudaro kuti fanitani nagamu munotadza kutumira mai vagamu mari kusouth kusei muchitadza kutumirawo zvimwe zvinhu kusei vanenge vachida zvimwe zvinhu ofishiwo mama vaitofungidzira kutiwo pamwe upenyu hwanga huri naniwo semunhu wakangosiya ndichiroorwa saka vanga vasina zvakawanda zvavaita sei zvavaiziva mama wako vavene makore mangani vari kuno kuSouth Africa kurujeri now vane 4 years asi 10 years vakapiwa vanoseva 5 handiti handinatoziva nekuti apa ndane time sandaita sei ndamboenda ikoko saka handisi kunatsoziva kuti vari kusevha hau but tinokomunicata pafoni saka kazhinji kacho munoziva munenge mangowana nguva diki kuti mutauri saka muzobvunza zvekuti saka muri kubuda rini kana kuti kudii ivo vanenge vachitongotaura kuti ari sei fantani nditumirei mapictures ndakanzonzi makavaka imba you know kuti kana muri mulife yeuselebrity paneti kunyanya tunenge tuchingofamba twekuti vanhu vanotosvika pakudzinzwa nyaya idzodzo even mama vangu vanenge vachitonzwa kuti kwatengwa mota kwazotengwa chakati saka tinenge tichitongoti zvechokwadi mama but unoziva samai vanenge vachitobatikana kuti vanhu vari kutoita vari kubudirira kudaro but inini vachindisiyaaaisadaura but hanzvadzi dzana mama vangu ndo dzaitozobvunza kuti ko munozvifambisa sei madi mambotumirawo something kumadi mamboita sei ndabva ndangoti haitsoke saka ndoba ndaitraya paipai kuti ndakasumuka ndakaita something ichi ndinokwanisawo kumubatsira sezvo tiri kuvaka aiwandirwawo ka tiri kuvaka tinoda kuchengetawo mama vake tinoda kuchengetawo vangu tine vana vada kuenda kuchikoro saka ndikuzomuona manje ari pahome gate ndopa ndakapinda mushopu muyamuyam ndabva ndatoona vimbai wacho ndikati vimbai ndeipi zvikanzi handeipi ndikati awandizivi here zvikanzi handingatadza kuziva gamu iri ndikati akofanitana aripi ndikuda chikafu chevana zvikanzi lets moko him ndatibudei munomu saka zvezvekuti munhu anenge asikade drama makazara vanhu zvekutoti vanhu vakationa tichifamba musiyoka vaitofungidzira kuti pamwe tiri kuwirirana pamwe tiri hama nehama saka tikutobuda paipai ndopakatanga kuti do you know kuti inini ndini ndanga ndiri first girlfriend yaFantan and everyone knows kuti ndinanga ndiri girlfriend yaFantan and iwewo utore maini ndipo ndakatosvotwa kuti munhu ari kutaura izvozvo kowai handakuovana naye ndangotanga kupopotedzana naye because unozoti unogumbuka so unenge une hasha but chinhu chandakatanga kufunga vana vangu ndakarovana nemunhu uka Fantani anatsitsi anondiendesa kumapurisa zvechokwadi akatondisungisa ndasungiswa vana vangu vanosara nani ndakangonetsana naye chete vamwe vanhu vatumira masiteni zvikanzi enda kunobata munhu ari kunetsana negirlfriend yangu mubati unomusungisa saka munhu yapa akasvika anga asikazoti ari kunzi nonobatani saka paangosvika ari kungoona ndini vanditi agulezi ndini chipinda imota tingoita sei titaurirane vimbai uyabva apinda mota inina ndapinda mota saka tivimbai iwona Fantani zvamukuti hazvisi right ndopa akatotanga kundudza iye ndakatengerwa mota saka inini ndanga ndisinotozviona kuti munhu akatengerwa mota ndikuzoenda patiktok nandatoblokwa patiktok naFantani ndiri kuona zvechokwadi mavhidhiyo aripo akati I'm happy for you mavhidhiyo achitengera girlfriend mota saka vanhu pamacomment section vaitokomenta kuti wazoripa mukadzi wako wagoona chichichi vanhu vangasikaone kuti ava vasi maifafi uyu ndivimbai nekuti takada kufanana navimbai wacho saka ndopakatotanga kumuti ako ndeipi yakuta sei yauri kuita ndopa ndakazongoona paFacebook anyora nepaInstagram anyora kuti ndiri kuchengeta vana vangu mukadzi uyu ndiye ari kutondiabuse ari kundinyima vana
vana hakusikunyepa ndaimunyima zvechokwadi sesimeli andaiziva kwaienda vana nekuti Fantana handisikazive kwaaigara so ine ndanga ndakamuti handeitese kwauri kuenda kwacho ndosiya ndokusiyira vana ndonoti apa ndopauri kuwanika ndobva zvangu nekuti aitotaura kuti ndiri kuda vana for madays asi inini ndamuti ndokupawo vana uswera nevana 1 day weta sei wodzoka iye anga asingade zvekupiwa vana for 1 day aiti ndipe ndakuvaendesa kwamama vangu ndakati aiwa ngatiende itese nevana vacho kwamama kwacho ndonosiyira mama vana kana kuti mama ngavandiudze kuti amaifafi ndokumbira vana nekuti ina handina chandakatadzira nani namama saka mama vanogona ngouya vachitora vana ndozonovatora vana vangu ini ndoda kunhu kwekuti ndakazobvunza vana vangu ndinoziva kwekuvawana netanga ambotanga anditi ndiri kuda vana vangu ndipe vana vangu nekuti vana vangu vari kufa nenzara kumbeko saka pamagumisira kuenda kumakoti apa musi uya watefa maenda kukoti mukasangana loya kwanzi chii izvezvi musi uya ndanga ndato zvakaitika ndakabva kukoti handiti ndapuwa mapepazi ekuti amaintaine vana ai so ndopaakazobata loya wangu ini nakati ndimi loya wamadhamu ndanga ndangoti tigare pasi titaurirane ndopandikutozonawo meseji ndichirambwa pasocial media ende angazi hembe dzake chaidzo dzichitori kumba haana kumboenda kwenda vanobvisa gupuro akatongondirambawo pakazara vanhu ipapo ndakatoshamusika akazoenda kune hama dzangu akati mukonere zvikuita amaifafi vari kutaura kuti handisi kuchengeta vana akanzi nasekuru vangu iwewo utangoshamusikawo uchitaura kuti wakarambana nani iex wife yako maifafi akati chii vatanga nditi ngatingogare pasi titaurirane tingowirirana tisaenderane naloya wako ini naloya wangu zvekumakotsi zvazvina zvazvinombotipa ndava namuti ahora ititsokei ndopandakabva nditi ngatisangane na10 kumba kuofisi kwaloya mutown kwaloya wako namuti ahora iti saka ndatofonera loya wangu ndakamuti vakuuya here zvikanzi ndataura naloya wake vati vakuuya saka iwavo ichiuya ndakati ahora iti ndakuuya ndopandakabva ndaenda kudaro ndikusvika Fantano yauya naloya wake havapo vafana vanaloya wangu akanzi komadi Fantano vachanzi ndiri kutya H-metro kuti maifafa vanogona vane H-metro ikoko saka ndakauya ndakazotorwa mapicture ndiri ikoko hazvizokuda zvakanaka ndakamoti ndezvekuchitirana zvekuti tingouya titaurirane kunoko H-metro inenge yakuonera kupi plus inenge yakutora mavhidhios panapa inenge yaudzwa nani kuti tiri panapa saka uya plus H-metro haipindeka muofisi medu handisi muofisi wonaloya wako ini naloya wangu tosainirana zvikanzi naiye handichangotuma loya wangu nanamoti haritsoke chituma loya wako ini naloya wangu topedzerana naloya wako zvikanzi oraiti takamira 1 hour loya wangu tisangotarotanza ndine zvandiri kumboita chichichichi kusvika loya wangu handiti amaifafi chiendai zvinhu ndabva ndatoenda ndopaakazondinyorera meseji akanditi netanga nandamuti hazvako auri kusvikomandi kana wacho toda notaurirana zvisiri zvekuti nyika yese iri kutiona tichienda kumakotsi tongonosainirana nekuti last time ona rafi wakandibata wakanditi withdraw nyaya tidzokerane ndichiri kukuda mukadzi wangu vawatongoshaika vhawaenda vhawatongoendera tu saka koizvezvo wakandidaro zvikanzi aiwa toda ita zvinhu zvine paperwork saka ipapo ndopazondinyorera meseji zvikanzi iwewe siyana nemaadvisor ako emusaluni ari kukupa maadvice and then inini ndagara ndikutoburitsa mari yakawanda renti neschool fees yemwana saka usatanzi zvonzo usatanzi handisi kuchengeta mhuri kana kuti kudii saka iwewe usaende kumakotsi zvakamhondita pepai ndozvaakungondita izvezvi kuti saka present situation yenyu right now makamira papi because tisati tatanga kutaura toda kunyazoziva because toda kunyazoitaura nyaya toda guys I hope can somebody take Fantan guys toda tisi kuda kurambwa takaviga mpini handika ine handisi kuda kuti nyaya iyi ive one sided asi Fantan ane muri kunzwa kuti ane history yekuti no comment pekutanga tanga pakaviwa ne-H-metro achibvunzwa ne-metro akati no comment handika right now like now muri kunzwa kuti aithreatina mukadzi kusaenda kumakoti handini H-metro I so highly doubt kuti even if we are to call Fantan right now anoexplaina haexplaini ndochokwadi chiripo but we are giving also a chance kwaari yekuti ngauye mutegei guys apinde mucomment section umu angonyora kuti timuone kuti arimo kana achinda onyora kuti ed hanimaona tongomuedhawo vosangana vese hanimaona kana asinawo isu toda tongofamba nenyaya sezvairi hanimaona pedzisako gama imesha ndinongokumbira
vanatuka akusi kuti upenyu hwapera SIS MELLY. Ndakatotarisa vana ivavoka itori joy yangu. But imba vakanditorera kare nekuti imba inge isati yachinjwa ownership tikaitenga musta rehanzvadzi yacho. Ngachindipa stand yasara 1 ndiwane pekutangira nevana vavo suduruka muupenyu hwake. Nekuti ndakazvitarisa ndingati hanzi ndingasolve anything handisiri mukadzi wekutanga. Fantani akamboita mumwe mukadzi vakamudzinga akaita mumwe vakamudzinga saka ndopaachanzwa tsitsi pandiriye. Saka chandaikumbira ndechekuti ngaandipe stand amentene vana vake ndibude muupenyu hwake aite zvaari kuita navimbai wake. But vimbai chinja ndoda kungomuudza ndechekuti mukadzi 1 achazvarawo ende futi ngaasafungidzira kuti zvakaitwa inini iye zvichanaka kwaari. Shiri nemuriro wayo haisakaita sei wakairegedza nekuti Rose angambori mukadzi waFantan wekuti before nekuti pakatanga pauya mai vemwana uyu vabhazouya ainzi Rose. Rose ini nakandiudza akanditi Gamu washinga here kuroorwa naFantan. Ndakati yes. Zvikanzi ausho amugara mumba imomo. Ndakati why? Zvikanzi aregedza kugozonozvionako inini ndakaabuswa. Right now Rose iyeye akazongodzoka akatanga kuita zvemadrugs. Now Rose anga akutopenga nesituation yakararama naFantan. Right. And I'm hearing Fantan arimo comment section akatarisa and things like that. Right. Fantan, we are giving you a chance also to say Ed. Andichika, but ndatorwadziwa zvamudhara nenyaya guys. Chekutanga mukadzi mwana ushu mwana anoda imba yake. Mwana uyu mwana anoda murume wake. Andifunge kuti she has got any reason yekuti auye pana pachinyepa zvataura izvi. Andika, as much as we might want to be fair kuti sinzwa kuna Fantan wacho, but mwana uyu the way she's consistent nenyaya yake animoda andifunge kuti mwana uyu ari kunyepa. Reason yekuti anyepe ndechi paakaita zvakaita taura chokwadi apa ndakadai haisi easy. Munhu yada murume wake anda imba yake achiuya pano kuzotaura zvese nemamwe madetails asingasikani social media. And Fantan, you are a bully. Fantan, you are a coward. Hakuna murume akaita sewe Fantan. Uchingomisa zidumbu rako rera uchingofamba hatika hausi murume Fantan. You took advantage yemwana ushu. Hanti wakamunyadzisa ku point number 1. Wakamuita juvrant. Ukamusiya pa court kupfumbura. How can you say that motikari ndafunga kuti urimo mumota? Anogara kumberi kusitire motikari kumberi ndiani? Hasi mukadzi wako. Saka pa wakavhurumusa mota uchiinda iwo pagaramo murume kusaidi. Waiti murume yagara sei? Shamwari dzako idzodzo. Idzo shamwari dzako. Shamwari rudzivo. Vanonzwa nani wongoshoro ye? Watanonzani shamwari ye? Shamwari yacho watanonzani? Gamu. Maji? Shamwari yaFantan watanonzani yanga iri mumota ye? Pana raskelebu shamwari yaFantan ndiyo yaanenge achingosimbisana nayo zvisirizo. Iwe rasikelebu iwe. Unopinda motikari yemurume womunhu. Paunozati pane madomestics ari kunetsa. Hanti, what kind of a friend are you? Pawaipinda moti yaFantan muchipfumbura mukadzi waFantan wazati mai vevana vake muchipfumbura nemotikari. Iwe wakati go mumota yaFantan. Are you normal? Uri right naye rasikelebu. Uri right. Wakatadza kuti I don't want to be part and parcel of this. Handidi kuti makwana ndikozonzi ndiri mukati menyaya idzi. Kana uchisiya mukadzi wako inini wandofamba netsoka tosangana kumberi. Wewe wakapinda mumotikari iwewo kunogara front seat wonzi mukadzi akanganikwa. Iwe uri friend yerudzi. Uri friend yerudzi. Rasikelebu you're not a good friend kuna Fantan. Zvinhu munonyengerana itsvina yoga. Munonyengerana chemba dzoga. Hanti watoputsa imba yemwana uyu a part and parcel of this kuputsa imba yemwana uyu. Handiwana mwana mudiki. And if Fantan ndakutokudza, you never find a good woman like mwana uyu anonzi Gamu. Haufoka na mukadzi akafanana na Gamu chero kaita sei tuda kupikira kubhejera pano. Ukazomwana Fantan ukazogara iwe wacha mukadzi akanaka kudarika mwana wako ndikandikuudza. Mahure hozana unongochimanyana waya ose mumutano chidi mwana uchamufunga because ai mwana okuvaka. But zvisinei Fantan chatanga hashtag justice for Gamu. Anti mupe stand. Tipe stand ya pamwana uyu stand yacho awane kushanda. Wakasikira mwana ushu ukati afa kushanda. Wakati ashandi aite housewife yekuti umubatirire. Housewife yekuti umuite zvaunoda. Housewife yekuti iwo uite chihure uchimusiya ari mumba. Kubhadhara rent nekubhadhara school fees aisi support. Fantan. Kana uchifunga kuti ndokusapota mukadzi kuti ndabhadhara rent ndabhadhara school fees yemwana kuvana kuirresponsibility yako usatombozviverenga kuti anzi ndiri kusapota. Hanti rent irresponsibility yako
nokuti ndo munhu vacha vana vako andiri kunzwa ko musoro wemukadzi uyu unogadzikwa nei asi munhukadzi handi wati uri celeb ko musoro wemukadzi uyu ko bhurugwa rinodapfekwa nemukadzi uyu raunenge uchikurura riya ko zvaanenge achidawo zvemumba mukicheni paunenge uchidyira muplate ya unoti zvinobva kupi kana ukabhadhira mwana school fees asikuendi uchengeta mwana wako asvika pakurova chikoro crash afanda nende unonyadzisa shem sorry maningi tongokone makamirisa mazitumbu muchiita zvamemichita kuti tongati muri vanhu vakarongeka izvo $0 hapana chiripo zvokani mukadzi akasvabagadzisa mwana kuti 4 months mwana sikaendi kucrash pachichekwa mari iwe uchinda kwavimba iyi kana wakaliswa duzvi fanta ndanorutsiswa mai vaFantan amuvaki mai vaFantan sorry to say this muri mai but amuvaki muri mai vari kukondola mwana wene and Fantan if you are not going to grow up and see through your mom kuti vari kuita sei uchafa uchingori rombe kuti 2 steps forward 10 steps backwards kuna na toxic mother kunzoko mai vanoda kukambira imba yakavakwa nemuroora kuti ndo yandoda imi vanogara vari vangana iwe mai vako mai vamwene vako vanogara vanhu vangani vanogara vari 1 saka muri 1 makatiza kuenda ku3 rooms munhu ari 1 mu3 rooms makatiza kunokwana mu3 rooms maikwana ka mu3 rooms uyu ane vana oinda kuimba yake yakavaka mochiramba imba yenye kustonridge mochimodai kuchitungwiza what kind of a mother are you pamunouya muchibatswa mapepa emba muchigamuchira imimi muri kugamuchira pepa ani Fantan paigara nemukadzi wakachitoma mukadzi unandiduti ushande amai munonyadzisa shemu sorry henyu but munonyadzisa and you are a disgrace of a grandmother you are a disgrace of a grandmother hamene zvamuchataura kumba kwenyu but is the truth muri mai verudzi vakadaro mutori mharadzi hamuvaki no wonder vakadzi vese vaiuya vachienda hanzi senemya vimba yanonzani vimba yanonzi vimbai muponda hanzi ndo senemya ikuno ari kubvunza hanimaona mukadzi anouya achienda mwana uya nemukadzi oinda mwana wenyu manje achafa mukasara makangobata dombo nokuti muri kukurudzira chihure kumwana kuti auye nevakadzi vakasiyana-siyana hanti ko umwe mwana uyu musikana uyu wamaigara naye akaindepi mwana wamaigara naye akaindepi makatiza mumwe muzukuru wamaigara naye wati avadika ava ne2 ne3 years ndo vamukazogona ndo vamukazoda vadiki ne3 years ne2 years ndo vamukazogona Fantan wake up kana uchiona kuti une confusion chagana nokubatsira vakubatsire inda kuvanhu vanobatsira unobatsirwa inda kumaprayers unonamatirwa handi otherwise unenge wakatoputigwa uri mubhotoro how can you mwana ne2 years ne3 years ungada kuti atogara nochengetwa namai vako ko mwana wako mukuru ari kugara kupi tangu achibvunza mwana wako mukuru akatiza nekuda kwei mwana aizorepiwa kumbare iwe uchizika mambare yese uchirula mbare iwe Fantan mwana orepwa mumbare zvongofa zvakaloda and then you expect kuti vana fafa vaende kunogara namai vako unonyadzisa shemu rikaindivhurire maline guys I'm going to open lines and going to open lines guys nyaya yakauya naFantan paFacebook handika yakauya neH Metro Fantan akapindira handika mukadzi akutaurawo I think this is the first time ndichiona mukadzi uya achitaura pasocial media gamuyu is the first time taingomoonawo pachipostwa neinonzi neH Metro handika achiinterviewa but asati ambomona achikumbira kuti ndoda kuuya kuzitaura sedhamu because vanhu vakawanda vari kundondituka vasingazivi side rangu mukadzi uyu was obedient hanti haana tofanana nesu wokuti handiudzwe kunzi garamba handiudzwe garamba ndikabvuma ini hanimaona ine jera kuzviitira mari yangu ichibata nichigungwavhangwa vanonzi garamba handibvumi but akagaramba akateerera zvotogwa nemurume wake because aida imba yake mu2000 mwana uyu ma2000 haanzwi but iri 2000 rakateerera nokuti raida imba yake guys you're going to start hashtag is justice for Gamu Fantan uchamupa stand your culture tinyarare otherwise choose sport must fall guys choose sport must fall ngaite right by mukadzi wake atisi kudzokera naye kana wapera rudo usina rudo nemukadzi wako ona kuti kuna vimba ikondo kuri kunaka handiona inda kuna vimba but do right nemukadzi akuti ndipe stand nditry kuvakawo ndiwane pekugara nevana vako iwe handisi kuda kuti ukurambira chinganzi ukuramba chiipa vapa right kune vatofona kudhara regai tikudawo varume please varume nhasi we are waiting for you hello kola taura nagamu taura tiri kunzwa ndakatogumbuka unoziva
Shena naye Fantan. Zvinowanikwa. And I'm just glad kuti munhu ari focus noda kushanda. Mwari vachakurangarira. Fantan Mwari vachamuranga neshamhu. Akaita nezvidumbu zihombe. Acharangwa neshamhu naMwari Fantan. Mwari kubva kuvakadzi vese vaakashandisa achishandisa vana varidzi vaakapa vana vaakashandisa akavasiya vakadaro Mwari vachamupa mutongo wake Fantan. Gamu, how old are you? I'm 22. Okay. Nai Jehovah wangu yeundu 22. Kuzvari mwana nai zvauri mwana nai kufanana nemakore mangani? Akadana ndine 15 years. Wongone 15 pakana nene. Alright, iko zvina iye ane makore mangani Fantan? Ane 35. Yo. Shakaom. Alright guys, ndokumbira uchimbowana vakadzi varume chete right now. Can I please take only calls from men? Antika ndokumbira macalls evarume chete. Vakadzi muchapedzisira. Regai chimbotora macalls evarume chete. Dauti anzwe pfungwa dzevamwe arume abiya ake. Noti isusu kazhinji tikataura kunonzi vari kutora side reumwe mukadzi nokuti ivo vakadzi. Ani muri kuona? Saka toda kuti varume abiya ake. Varume kana muri comment section umo tokumbira kuti please mufone mutaure nemubiya wenyu. Fantan obviously is watching. Hapana cha hapo. Andimaona. Ndokumbira mufone mutaure nemubiya wenyu vanhurume. Please only vakadzimbomirai. Hello? Yes Anjadzi. Yes Anjadzi. Masikara sei? Ndiri right fambai nebhora. Irai rizare. Ngasaseenzese chigindabhori achada kuseenzesa kumwana mudiko waakaita repeso. Ndirai rizare fambai nebhora. Iye ngaarespecte ngaaze vana vake ngaavape pekugara mukadzi wovakira kana vana kana 3 rooms dzekuti mhuri yake yogara. Iye Fantan kana achiita zvemumwe mukadzi kuoita kusaiti kuzvinenge zviri nani SIS MELLY. Ndizvozvo. Ndapedza zvangu. Thank you very much. Gamu, Fantan akatanga kudana une 15 years. Akatanga kuti abonde newe makore mangani? Ndine 16. Une 16. Dopa saka haisi statutory rape. Kana akatanga kuti abonde ne 16 years haisi statutory rape. Denga akatanga ne 15. Deta kutodzifambira kuti Fantan ngasunga. Zvinoanza akatanga ne 15 years ne 16 years. Saka akaziva zvaita ipapo. Kola hello. Hello. Yes Anjadzi muri sei? Ndiri right. Taurai zvenyu. Sisi gamu vakaita semukoma Fantan. Nyaya hamuna kuinzwa here zvizere Anjadzi? Ndazongobatirawo padenga zvangu pakuda kufona apa. Manje dei manga matanga kunyatsonzwa pekutanga because varondedzera zvakazara. Uzaisinyurika ungosiya mukadzi ane vana ungosiya zvonetsa. Vakatosiya. Kana wakasiya automboti wakaita wrong tele but pamwe pane chokwadi chakawandika futi chisina kubudacho. Tataura wani pano kuti ari free kuti apinde mucomment section ati ndiri pano add me kana kufonesa zvamuri kuita handitika arimo obviously. Amen. Tokuti hanzi vaviri hanzi hanzipindirwe hanzo but zvonetsa man. Aiwa but kana dzadai so ngadzipindikwe nokuti ndiye akaenda social media anditi vanhu hatina kuita basa nenyaya dzakesu tasingadzizivi. Ndiye akaenda social media oga mukadzi ngakanyarara handi ifirst time kuona mukadzi uyu achitouyawo kwatiri kuti nyaya yangu ndoda kutaurawo. Ndanzwa wangusaidira mukoma Fantan wambopinda palive ndanchizopawo pfungwa dzangu dzakanyanya. Manje mukoma wenyu Fantan havasi kubatika palive saka todi titongofamba nezviripo. Saka tongoti true sport must fall here nenyaya yevakadzi. Exactly, true sport must fall nenyaya yemukadzi iyoyi. Kochesai vakadzi Anjadzi. Batai vakadzi venyu semagold. Batai semaqueen vachakubataiwo semaking. Right, I've got a number, Zim number that is calling, but it's calling on the wrong number. Number yaFantan inopera chiti kudi gamu.
last 2 dzekupedzisira dzinopera chitungudi. Comment ndokumbira mundisirewo number yekufona guys, ndisirewo number inofona vanhu, ndisirewo number yemakozi apa, ndisirewo number yemakozi guys, ndisirewo number yekumakozi guys. Apane manumber yekuzimbabwe ari kufona, but ari kufona ku public number yenhikikiri yekutaura nevanhu. Ndisirewo number mucomment section tione, ndisirewo number guys. Hello caller. Muri sei hanzvadzi? Ndiri raiteni. Mutori palive hanzvadzi, dzimai imwe foni iri kusure kwenyu chete, uyai nefoni 1. Okay, atapinda mama Asia sisika musoro zvekuita kwamu. Zvakaitika kunani? Okay, kune kuna sisika mwari ndinzwe sisika. Vari kunzwa itaurai. Sisika musoro zvenyu pane zvakaitika kwamuri sisika. Sisika ndizvozvo nyaya iripo iyi yakaoma zvisingaiti. Pafeya Fantan anga asingafanirwi kumhanya kuenda pa social media omwaya nyaya dzenyu dziri personal. Maifanira kutanga mapedza nyaya dzese. In fact taitofunga kuti pamwe imimi ndimi muchatoisa nyaya pa social media mazvo. Ati zvakangokanganisikawo zvazvo. But at the other hand futi da kuti dai zvaita maikwanisa kuti imimi sisikamu mubate mukoma Fantan wauye panapa palive. Tinase kunzwa nyaya iyi yese mazvona. Because apa izvozvi tine one side renyu chete imimi. Takamira nenyaya iyi nditiri very sorry. Senyika, semachief sport fans. Chief sport haina kusimba because ndifanda nega. Imimi sisikamu ndimaitobikira kurete zidumburere. Mazvona. Saka ndimi mutori muchief sport makatosimba imimi mutori. Saka aidzai mukoma Fantan wauye pa live before tawapisa. Because titori nengoma dzarawo dzakaimbwa naSilent Killer dzakanyanya. Saka ndauti tinasiri kunzwa nyaya iyi iri papa. Yes, good hanzvadzi, good, yes, yeah. Taurai hanzvadzi, yes. Toda kuti vapazisapoti ivo vakamira ucharoti haini ndakadaiso sezvo vangatozviisa pasocial media kare ngavangopedzisa ka imimi muite live mupedzise nyaya yese izvozvo ndo mashoro ndo mandinawo but pane izvozvozvo no to women violence vana vedu toda kufanira kuvachengeta every time vakadzi vedu tofanira kugara tichivachengeta futi no matter what. Ini ndingatorora pasi pebridge but mwana wangu nevakadzi vangu vatori nepakanaka pekugara. Thank you. Mashoko edu anhasi. Alright, thank you hanzvadzi. Regai ndimbotora zim number iyi, hatizivi, probably ndiFantan or somewhere. Regai ndimbotora zim number. Caller, hello. Yes. Hello, SIS MELLY. Hello. Ndachivanhurume 1 caller. Alright, tachida kungopamidzira ngoti chiri kuitika kandechekuti uyu vimbayo taitodzidza naye kuuniversity and havana kudanana nhasi naFantan. Saka inini chandiri kutoona ndechekuti uyu gamu uyu akatopinzwa hake pari kana Fantan uyu asiri kutozviziva nekuti kubvira 2016 chaiye taitofunga kuti ndiye mukadzi waFantan achitouya vachimutora kuchikoro vachiita sei chitofungidzira kuti ndiye ani mudzimai wauyu. Saka isusu toona kuti panapa mwana uyu akatopinzwa barika zvaasingatozive zvokuti kana even mapepa edzimba idzi uyu aitovakiswa hake dzimba asi dzimba dzitovakirwa imba nekuti havana kutanga kudanana nhasi. Naikola kana vanga vasina kutanga kudanana nhasi, vimbaiwo uyu paaiona uyu achinoroorwa, achinzwa kuti mwana uyu aroorwa, achinzwa kuti achiona kuti atove nevana, handiti iye aingori mupicture here naiye asingaitiwo hondo yekuti ati koinini wandisirei kana vakatanga kudanana kudhara. Ipapo urongwa hatizozive asi vanhu vakatotanga kudanana kare. Saka zvitoti Fantan zvakatoita it's very bad because akatobatirira gamu zvisingatomboite. Saka Fantan autofanira kuchengeta vana vake nekuchengeta gamu atomutambudza for a very long time. Wow. Saka you saying kuti pese pairorwa panapa idi imimba itongoona stu Fantan achiuya kuuniversity kwachingotora mimba iye. SIS MELLY inzwai majera. Zvaitika ndezvekuti Fantan aitouya otopaka motikari mucar park. Because aitopaka motikari mucar park.
vanhu vakawanda vaitomuona sotepata but inyaya yekuti anga asati ane mbiri sterek zvekuti vanhu anga besides university yacho ite private university zvekuti hakuna munhu angambomhanyirira akaona kana celebrity kuti kune celebrity rauya kuti rega tiri mhanyire tinorunganira kani but acho yautopaka mukapa nemotikari yacho motikari yacho yange yakangosakara woyopaka musikana wotouya musikana akatograduate just after pandemic saka ritori dhiri ravo ranga ritoripo kubva kudhara Fantan is ari kuti hazvisi right kana ari munhu chaiye ngaachengete mhuri yake kana asati ane mwana nemusikana uyu uri kuuniversity ngaasiyana naye because level chairo musikana she's a graduate Fantan anoita zvake zvembanje zvemusic dzekumbari ngaasiyana naye because at the end of the day musikana graduate achangomudhamba kana saka nemunhu wacho saka Fantan ngaasiyana ngaaite zvekuchengeta mhuri yake ngaachengete vana vake ngaachengete dzinga rake so that mangwana haite munyama. Thank you Ngatinzwei, thank you very much, thank you for saying taurako gama ndikunzwa vanhu vachiti Fantan navimbai vanga vasombobvira varambana nditi but mubvunzo wangu kuna vimbai nekuna Fantan ndewekuti gore randaroorwa inini Fantan ndopakabva atondicreatira page rakanzi gamu chiusport kwakutotanga kuposta mapicture angu evana vake zvichingoenda zvakadaro saka kana dai vimbai anga ari mukadzi waFantan aiti kudii pandaipostwa inini ndichinzi my wife and my kids iye aiti kudii iye anga asingapostwi. By the way, ndokumbura guys, do not call pa 064 ndo number inagamu comment section. Ndokumbura mundisirewo number mu comment section, ndisirewo number dzeva calls mu comment section please. Andise ndina admin team ndokumbura mupine number dzeva calls vanhu vafone pa the correct number vari kufona pa phone inagamu. I'm declining my calls avo, so ndokumbura mundisirewo the correct number vanhu vafone pa correct number please. Ndisirewo number varume vari kufona vakawanda but vari kufona ku the wrong number now. And varume padiaries vari kufona but vari kufona ku wrong number. Ndisipinirewo number chaichayo guys, ndipine number vanhu vafone pa the right number. Varume vese vari kufona kwamuri kuram number yamuri kufona is the wrong number. Handimaona is the wrong number. Pane number yema calls kana tiri pa live ndo number yandiri kuti pinai mu comment section isai mu comment section ndipine vanhu vafone ipapo. Right, muchiripo here vana kole ku university. Hello? Okay, vadoni. Hello? Hello? Yes, muri anziripo saka inetwork kuno kwandisi kudziona ini. Kuno kwandisi kudziona saka inetwork ina ndisi kudziona kuno ku number. All right. Andisi kudziona right rega itinzwe. Hello caller? Hello caller? Hello caller? Hello? Okay, yes. Zvikuitwa naFantan, it's not fair. He is abusing mwana uyu, he is taking advantage of mwana uyu because mwana uyu anozviisa pasi pake. Imba yekuchitungwiza ndeyagamu. Want justice for Gamu. Yes. Built it herself. Yes. Kunyangwe aigara pamumba, kunyangwe ari mwana wa 2000, imba ndeyake, amai ngavabude. Ndimai verudzwai vanoti vakatadza sei kuvaka ivo imba yavo kana vari amai vanovaka. Chii chakavapa unogara kumbare one room kana vari mai vane musoro. Gamu imba ndeyako, usatombofa wakadzikisirwa kana kuti ende usambodzimiswe nyaya nekuda kwekuti Fantan is a celebrity. Usambofa wakadzikisirwe wewe. Kuti ave celebrity handiti vanhu here, handi ndiso here takasapota chiusport yacho, but kana akuporonga futi ndiso kuti tongodzoka futi totanga kuti pasine chiusport because tisaka muchita paakasvika ipapo. And it is harsh. It's not what he's doing is not fair. Avari kudzikisira vana vasikana vada kutononge chisiri vanhu. Imba ndeyagamu, amai ngavabude mumbemo mungavanogara kumba kwavo. Ende vanoda zvinhu mbuya ivavo, ende mbuya vanoda zvinhu ivava. Kunopinda mu 6 room house, vanoidii vachibuda mu 1 room. Vozoda kunzi mama 2000 haana hunhu kana takuvarova apa. Zvakaoma. Alright mwanangu iripo rega timbonzwa vamwe kuti pane manamba ekuzi mabari kufona ndiwari kunyatsoda. Because ndanyatso find out manamba ari kufona ndivanani.
Let me trace them back. Hello? Hello, SIS MELLY, Makadi. Tipo Makadi. What's going on? Is it me? Is it my phone or what? Hello? SIS MELLY Makadi. Tipo Makadi and Aiwa tinofara. Right, ndombo titaura ibichana paninawi. Ya Sisi Gamu na Fantan. Very sorry, Sisi Gamu, we are going through a difficult moment right now, of which you need also women to support you, which always strong, because you are still young, yes. But kuna Fantan, unazi vanhurume tikatanga kuita semlebo takuzivikanwa kuti tisu tine mberi tinoita problem. What Fantan is doing is very totally wrong. Even if we can do it in the right way. Exactly. But the way that exactly. The way that he is treating other this, that's why I always remain in the kitchen. Girl child cannot a woman unnecessarily or pass and men they take advantage of women for nothing. Of which they just because they are men. Apa Fantan akuna kusenzesa chizana. Akusenzisa msangano. Akulashisa msangano panapa Fantan. Are connected. That's why I'm kuganga kudaiso. But he's forgetting kuti akabva kupi until where he is today. The same people varikutsigira. Masanendo, I don't know why is it because tinenge tapindwa nekamukahunu mostly kana uri murume une vana asi wakuda kuonesera vana vako ropa rako zera volume yako Gamu zera volume wakuda kuvata vana rafu. That is totally bullshit. Imuri celebera that. Kwenda handisi celebo. Okay. Handisi. Okay. But I'm a celeb on my own. All right. Because I don't tolerate this nonsense. Yes. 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 Because this is why Zimbabwe is not going anywhere. Because the same people whenever you abuse taking advantage of other women, which is totally wrong. Just because I'm connected, I've got other people who are powerful, but as women come together, yes, men will support you because azvina unhu zvaari kuita izvi. He was the first one kuenda social media achitaura nonsense, getting kuti no, time will come for Gamu achiuya. Whatever Gamu was saying, I totally agree with him. Because ari kutaura chokwadi. Kana kuri kuti ari kunyepa, Fantan must come and tell his story. Yes. Yes. Ukatoona achinyarara kudai so akuziva kuti chokwadi chiri kutaura. You understand? Saka anenge asina pekuti ataure. Une namba yavimbai here? Regai timbotsvaga kubata vimbai wacho. Une namba yavimbai here Gamu? No, handina, but kana muchikwanisa kutarisa papeji raFantan pane maposta akapesera kuisa angakanzi Mimi's Closet, so ndopane namba yake. Right. Hanzi pane page rinonzi Mimi's Closet papeji raFantan guys, pane namba iri kunzi iripo, tipeiwo tione. Maartist edu ekuZimbabwe vanoda kutijairira guys, hamuzvioniwo. Hamuzvioni maartist anoda kutijairira ekuZimbabwe. Tovasapota kumusic ukuku. Vokanya bhinzi vana vamwe vanhu tosekerera. Aiwa guys, tiri vakadzi, we are going to stand nemwe mukadzi. We are going to stand na Gamu because Fantan kana achizati Gamu ari kunyepa. Ngauya ataure nyaya yake, ngataure side of the story yake. Otherwise tichaita live mangwana nenyaya. Tigoita live ne Friday. Ticharamba tingoita live kusvikira vanhu vese vanzwa nezvenyaya iyi. And then this girlfriend, at times we are so stupid. You understand? We are so stupid. Wakanda where you are coming from, and then that's because this one is a graduate. I'm telling you. Hello Gamu. Do you know kuti mazuva akasungwa Fantan
network batai makadara pane zvangachitaura zvakaida kuchinyatsotaura wachimaziva kasungwaFantan ichi SIS paipai Fantan achivapo apa akapiwa 6 months paipai musi wapiwa Fantan 6 months amweni vangu vakandifonera vakanditi network yake imba udzaiketi kuti abve kulive ngamboya pano udzaiketi kuti hanzi naSIS MELLY imbobva kulive yakoko imboya pano pane dziri kutoda kuti mufelebrity wese ngatimpindirewo timire nemwana uyu ngatimire nemwana uyu toda justice for Gamu ngapiwe stand. She's not asking for much, she's just asking for a stand. Handi mai varanga gara Gamu ngavachega kucheka kunopindawo nevana vakuti vakaipiwa embe kuchitungisa nokuti zvimbuya zvakarekare zvikuru sei zvokumbarika dangerous chipiwa stand ivo vachigarawo muimba iyoyo yekuchitungisa vakada iyoyo right namba yawanikwa yavimbai meno kana akadaira chireka kugara kwemba iyoyo chipiwa hako stand utangire ipapo. Aiwa imba yacho anogona kuifira rutendo anoifira imba iyi anoifira imba iyi anoifira atidi kunyepa anoifira anzigoma kati to stand with Talini takamira naye wani takamira naye S1 takatomira naTalini pano papeji akauya pano we stood by her tinotongomira as long as zvisina mira mushe tinotongomira nemumwe munhu atitomboregi. Hello kola muri sei yes muri kudei muri kutaura henyu muri kuti chikola yes tokunzwa ikola dzimai imwe phone uyai nefoni wani hanzva dzimai imwe phone iri kusure kuti anoisi SIS muri sei mushe kanjani mushe SIS MELLY fanari duzvi ndiro fanana angadaro nezvidumbu rake rushoda kushoresa vanhu varume shuwa nai musazidumbu ngofamba nezidumbu risina kana order chingoshoresa vanhu rume shuwa ngamutudze zvese aipita sei Fantan nezidumbu rake shuwa uchishingirira uchipfekirwa nezidumbu raFantan naso kuita matukuru akadaro nai Gamu iye Fantan wako ane chiko qimbi here mubvunzo uyo kai naTatelicious ndibvunze kwai naTatelicious ndikubvunze kuti makamira sei kuna Fantan chakafugidza dzimba matenga wataura mukadzi ex-wife yaFantan kwai chakafugidza dzimba matenga saka kune munhu mukuru anogona kuziva itobata imedzi dzacho matoudziwa chakafugidza dzimba matenga SIS MELLY awane legal advices akwanise kupiwa zvinhu zvake kana vachishaya voshaya even though zita rasina kuchinjwa kuimba yekuchitungiza iyo handitika vakaenda kumahigh court yacho inoitwa kola vari kuZimbabwe network yenyu kuZimbabwe inenge yakadhakwawo kola regai ndinotora foni yangu tifonere rimbai haiwa ndakatochaja shona kuramba chingofona naiwa Shakira foni yangu iri mubedroom guys ndoda kutora foni yangu. Hello kola hello yes kola hello makadi SIS MELLY tiripo makadi henyu chokutanga ndikurambana noyanga ichitaura kuti vimba yanga agara achidanana naFantan umwe kana arorwa akafanira kunge akapiwa introduction kumusha kwanaFantan ende mukadzi aifanira kuziva kuti vakadzi vaviri kumusha kwanaFantan saka muona andaita kolo yanga achitaura anozivana navimbai hapana kuti ndikaroore mukadzi asingazivikanwa kumba kwedu asi achizivikanwa kumaraini. Chechipiri Fantan ari kuteerera kumusha kwomukadzi wake ungati hakuna ariko waanotya saka kuteerera kwaari kuita kukuzoti nini handina chandiroita chandoitwa saka Fantan saka chiri sport must fall. Fantan ari kuteerera ndonyaya iri hai munoziva kuti chii Fantan ari kushandisa zanu Fantan ari kushandisa kuti kwai tisi mayouth ezanu handi Fantan akabata mbare handi mumbare umu ndiani ngachinzi ndianotonga saka ari kushandisa chizanu Fantan ndochari kushandisa apa
kuti amuna zvamunondiita because inini ndiri wezano usingazivi fana kuti isusu baji hatichakwati hatichatombokwati zvokutodaro ufunge takajamuka hatitombokwatizwe uzive izvozvo usatombokwatisa gamu nekuti uri zano nokuti gamu wakakurepiwa iwe kwenyu ndokupi kumbare futi kumbare kunational mose muri mbare saka usada kukwatisa mone vanhu kuti mose mutori mbare mose motongopedzerana ipapo apa chiri kudiwa chete kuti afandani kuti atirimuke hashtag chili sport must fall ndiyo yakangoitwa chete fandani achadzoka kuvanende achadzoka kumukadzi wake. I am very sorry to say kuti pachisport pana levels and the levels ndi homeboy wangu zvakutodaro hanimona pana this other one uchi3 uyanzani ribi hanimona handiyeza ndiwandoziva kuti levels but sorry ava vana zvavaita havo but ikatanga hashtag hanimona yechisport vachacomplaina kuna fandani vachodza mwa kuti uonaka business renda kukanganisika because of iwewe you must do the right thing saka takutongobatanzira vese chisport must fall ndo nyaya yacho. Yes. kana chiri sport hightech chiri sport must fall asazodzokerana nafandani nokuseri ozodzoka kuva vanhu anyengedzwa nafandani nokuti fandani paachanzwa chiri sport must fall anodzokera kumukadzi uyu omunyengedza kosha yacho nobuda kukupedzisira mukadzi uyu kuti azodzoka kuvanhu vanhu vanopedzisira vaita sevaramba saka chatinoda ndechekuti mukadzi uyu amire neshoko rake panonzi chiri sport must fall anofanira kudzoka futi kumadhayaries mukadzi uyu zvari kurongwa nafandani zvobuda pachena zvoonekwa zvaari kutaura ndizvozvo here zvino kana zvisingaite noramba slogani ichienda ngaichiita public nyaya nokuti ndiye akatanga kuisa public ngaichitoita public nyaya zvakumagumo kana gama azopiwa zvakamukodzera zvakamuringana zvaaishandurirwa nafandani kusvikaita vana vaviri agutsikana ochizoya oti aiwa ini ndave bho tochisera nafandani oendera mberi nelife yake namimba wake hanimona yakasasovwa inopa influence kuvarume vari mudzimba vese kuitira kuti vanopedzisira vachihura vachiziva kuti havana zvavanoita zvavanoitwa chero uri musangano vachapedzisira vachiramba vachishandisa musangano kukanganisa vana vevanhu saka vanhu vanofanira kudzidza kuti vakakanganisa vana vavanhu kune vanhu vanokwanisa kustand up for the right thing saka vanhu vanopedzisira vakutya vakubatawo futi vakadzi vavo zvakanaka asi yafandani yakasiyiwa vanhu vacharamba vachingopota vachiita system iyo vachiziva kuti havana zvavanoita zvavanoitwa hightech ndaitotanga kuita kuti fandani adzoke kumukadzi wake nyaya yake igadzirike zvakanaka ndo mashoko angu chete. Amen. Thank you very much. Thank you Andreas. Hello gam ine nangu ndinongokumbira regerero kuna levels akatraya paanogona kuti agadzirise nyaya dzangu nafandani even nyaya dzemu akatotraya zvisingamboita ndidangu kuti ashatiswe zita rake but nekuda kwekuti anenge anafantani chiusport must aiwa apa aita ndingezomufarira zvekudaro levels but apa apatwa mucrossfire and that's the only way atokwanisa kuti naivo vapushewo kuti shamwari hona go and fix your issues nemukadzi wako because tisi chava we are now involved munyaya ichi handimaona kuti we are now involved munyaya iyi tese so that way zvinogona kubatsira handimaona right ndoda kutora vamwe vanhu vasiri vesa timbone makoza chawandisa ende ndoda kumufonera uyu manje foni yangu iri kumusoro. Hello yes kola ibva imongoti 2 minutes zenyu. Yes. Like that. You are a queen in your own right. And we are you know what I'm talking about. You don't deserve this treatment, not from these people. You come from greatness, Gam. You come from greatness. Hapana chero mubhurugwa kwai hapana chakavhidza zimamatenga kwai chakavhidza zimamadora yes. Knowing everything that you went through with that man. Supporting me. And then he does this to
Yes. Right. Chakafikisa dziva madora. Madora chakafikisa dziva madora. Zvataugwa pano. Alright, kola. Thank you very much. Guys, tione kuti aufa. Guys, hashtag ngaitotanga hatisi kumira. Hashtag ngaitofamba hatisi kutombomira kana. Hashtag ngaifamba. Ngaitotanga hashtag. Ngaitotanga hashtag. Hashtag choose sport must fall. Shokatovhairira munhu nekadora. Kuvhairira mwana mudiki ane 22. Hello Kola. Muri sei? Fantan Samuna tipe help yakafana na sei Kola taura itinzwe isai muono wenyu tinzwe. I was thinking kuti dai paine zvatingagone kuita nokuti ukukona vanomuuraya. I tell you the truth, and vanomuuraya da. Vanomuraya neremote. Vanomita remote control mwana wayo akasiya vana vake. Murume tasaibonde murume uyu itsotsi nerweseri. Itsotsi nerweseri. Alright, saka imimi mawayane idea kuti ngatiwane zvatoitira mwana uyu anti mamuchiti tingamitira chiini? Okay, saka imi munobudisa mari Kola. Muri kupledha mari? Rini muchaunganidza rini Kola? Matotanga neproject lead by example. Lead by example Kola, send mari kuZimbabwe. What I'm going to do today kuti mangwana ndaweka zvonzvangu I will come to you. Alright, atisi kuda 100 rand kaKola. Istendi kaya matanga kuya nayo. Tinongobatana kasema celebrate. Oh, muri celebrate nayi? Kola. Alright Kola, thank you very much. Apa muri kuzviseka henyu? Right, ngeti mufonera gamu dzora imwe phone yako ikumasure dzora volume iri kuita ma echoes kuno. Ngeti mubata wemwana anozimba wachitoni. It's mahundi. Ya mira bata wakadaro timbobata. Hello. Bata wakadaro. Hello. Mira ipapo wakadaro. Hello. Yes, Vimbai. Hello, uri right here, Vimbai. Hello. This must be wrong number. Wrong number? Yes. Alright, thanks, sorry. Quite wrong number. Saka yakapinwa panza isiriyo 0777 otatu kwa isiriyo kwa wrong number inema ndiye. Kwa wrong number ndiye. Ari pa live up. Moti nguwa yana kutegwa nguwa yese tichaka live ndiye. Kudaira zvakachi wrong number. But zvisine Vimbai wazviwa. Hello Kola. Hello Kola. Hello Makadi. Ndiri right muri seyangadzi. Chirikuone kuti nangopinda wangichitera nyaya mutaura. I think the best way is kutotsvaga lawyer, maybe help ingatodiwe ndekutsvagira lawyer inombatsira kuti marights ake zvakanaka because I mean panogona kuita noise vanhu vachiita like Facebook and all those things, but I mean it's not gonna achieve much unless maybe mukamutsvagira lawyer then trust me my brother, with the social media, the power that is got social media, you don't want to know what happens pano padiarism. Tinomboya newo manoya pana pachitika kwa mamsoro, but tiwayesoiswa pakona nevanhu paground apa. Remember this person mari yake iri muvanhu iri kwatiri. So the moment we start saying my hashtag, I'm telling you, it's not good for his business. You will have to do the right thing. Yeah, no, I understand, but Mukatari, so I'm just not too sure obviously fellowship yake inenge rona okay. There's a good one
munotoramba wachifollowa page rake obviously achiita mari like that, but mukaita usually Facebook then obviously munotsvagira lawyer then ochongoti vanoisa mari mukudaidepo wana lawyer anobatsira zvekunzi anzi apiwa stand chete and all those things. I don't think it would be fair if there was a lot of things on the report they have to justify the whole equally and stuff. Iyo tikutoda imba yeye kuchitungwiza idzoke itengeswe vashiyane mari yacho. Yeah, because obviously kana vakaita zvinhu vese and all those things then obviously they have to obviously share or zviri fair on both sides. Zvekuti maybe kana kuti uyo ari kunzi akambodana naye zvikadai I don't think it's okay zvinogona zvakaitika but it's not relevant. Uyo anofanira kungofaita case yake tosana namimba iyo ndizvozvo. Tatangoda hedu kungomuonesawo mimba kuti uri kuona here kuti mumwe munhu ari kungochemawo zvachida ngomudzawo tasingadidi kumutuka asi kuti taida ngomuonesawo. Yeah, sure, there's nothing wrong about it, but also obviously Andan Kamu should just also just try to check the legal route. Then obviously my area now and then maybe she must stay off media. Maybe legal route. Maybe it's not going to matter because if you say too much again, it might be a problem. All right, thank you very much. And that's Nimuono when you work. Thank you very much. Right, maybe if we help Gamu to do the legal way. So that you should share what's okay. I think that can work as well. Call hello. Don't bring Mudzimai phone. That's my another phone. We are in a funny one. Okay, it's fine. Hello. Hey, hello. Sisi Gamu munoona zvinoitika ndezvekuti varume tinofarisa dzimwe nguva sezvekuitika ipapa tinofungidzira kuti kana taita mari kandisi taita mari tinokanganwa kuti behind every successful man there is a woman. Saka ipapo regererai vamwe varume asi Fantan anofanira kuti timudzidzise timuonese asaramba achiribesa muswe. Anatezvara havana mbotaurawo here naye ngokuti apa zvonyatsoratidza kuti munhu ari kudheri ari kunyatsoita kunge nengerini totaura kunge ndiye munin'ina wamunangagwa here pakuita bhozi tinoona kuti abuse yacho iri kubva nekumusoro yakutosvika nekwavari. Saka ipapo isusu tachira kuti kana zvaigoneka ka isusu sevanhu ngatingobatsirana tongoitawo makonde ma$100 iwe ma$100 ma$10 kuti pakwanise kuwanika mari inobatsira pandingirini like legally nekuti fanika imwe nyaya ndachida kutaura moms naFantan handisi kuziva kuti moms muroyi here kana kuti Fantan ndokuenzi hombe irari zare hanzvadzi irari zare famba nebhori because moms zvekuti wana moms hazvinoiti wana moms muroyi ivo vakatenga vari muroora because kana wakambenga uri muroora unofanira kuzivisawo paposini imwe chete nyangwe usingate muroora ka zvokubva watobuda pachena kuratidza kuti kuita competition kuita kuti vanorara naFantan wacho ka inini papakadara apa ndai kana vari moms vakangu ndovaudzwa kuti aiva moms vaziva kukubvisira bro because apa vava kurasika mani naiye Fantan atongoratidza kuti murume asina respect nemukadzi wake iwewe semurume unofanira kuziva maboundaries amai kuti kana nyange vachikuudzira vanokuudzira kusvika apo vozodai moms ipapakwana izvimwe mukadzi wangu ndiye anofanira kudisaida vanofanira kuziva pavanogumira nepavasingagumiri. Fantan anofanira kudzidziswa ende iro bhizinesi racho raari kudhondora arishamisira naro ngariende pasi varimwe vachangodhonzwawo handisandirodhonzwa nemashizha aro ana levels vanongozosafirawo imomo haisimhosva yedu isusu isusu we are trying to defend the rights emunhukadzi ndizvozvo. Right guys, tikagaragara toyochidzera kuti chillsport must fall. Handimaona tikagaragara toyochidzera kuti #chillsport must fall. Do the right thing. Fantan pamukadzi uyu what is due to her. Mimi Fantan step aside. Haisi nyaya yenyu. Step aside. Maamuri muroora zvitagwa nehanzvadzi. Iwe muroora at some point pamakarogwa nebaba Fantan. Handi dai makatitwa the way amukutita nayo mwana uyu mainzwa sei. Demamini mwana musikana kaiti kuzati zvari kutitwa munoti kudii amai imi mambuya imini be a mother itaisa mai siyai hunhu wechizanu itaisa mai
wangazire kaiti ngotira vangu. Wait. Hello, caller. Hello, caller. Caller, hello. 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 Hello, caller. SIS MELLY muri right here. Ndiri right muri sei? Muri boze edu zipo ya mundi zakarana. Tukudzwai. Gamu mute my phone. Gamu mute my phone yako kuseri kuta noise. Mute my phone. Alright. Taura ina that's. Makunini. Tukudzwai mute iri kuseri mwe yacho yakuterera nayo live. Ndokuya kupawo advice kune munina wangu Fantani. Kana achizonzwa ngaasatinyadzisa isusu sevanhurume. Because munoziva SIS MELLY madzimai chaichaya kuenda pasocial media vana vachatombobelieve kuti kune varume vachiri kuita the right thing like izvo zvinenge kuhura and so forth. Saka tinoda kuti Fantani ngaasiye unhu hwake hwaari kuita ende azive kuti mari haisi kuvhunduka, mari inouya inogona kuita. Saka ngaasatitambudzira mwana weFantani, ngaite the right thing. Chill sport must fall. Thank you. Atichamiriri side RaFantan tamupa mukana, tamupa time yekuti ngaafone kana chida azvidefende. Obviously atifitakanzwa side RaFantan. We are not going to hear side RaFantan because hambo faka ya side rake, hambo ende naro kana ku H Metro, hambo ende naro kana anyway. Ndo chokwadi. Hello caller. Hello. Yes caller. Caller hello. Caller hello. Caller hello. Yes, SIS MELLY muri sei. Ndiri right muri sei? Ndiri bozi merero zana varume vanodinyadzisa. Unoona chitungu ripo chacho. Problem vanhu vakuda kutora socialite celebrity vanoda kuisa pausina kwamirire sei. Kuisa mwana. Pane chinhu hacho chisinganzwisisi vanhu. Tinonzi mama isinge kungozvarisa chete. Haisina vanhu. Because the father that we are taking responsibility of your kids. So if you don't take responsibility of your family, you are not a father. Uri muka chacho anofana mutsango here. Zvinotaga munhu here. Apa chitongo ripo kwatitika vamwe vanofana chitongo ripo ndichiri kutongobatsira hanzvadzvedu. Vanhu vonganza mari shoma hatitika. Nyaya iyi inoenda through SASA project. Hanimuona. Mari inochajwa nemalawyer inenge yashoma. Than yekuti pahaiwe personal lawyer chache private lawyer rinomirira hatitika. But akaenda through SASA project hatitika. But it will my brother, SASA project, it will take time, shame. It will take time. Makore chayo. Saka kutongobatsira vanhu kuti tibatsire mwana nemwana. Kana iye achitongoira zvangovharana kana zvekuimba zvacho zvekuita seka. Ziva zvangovharana ndio zvatongopo nyangwe apiwa against the judgment. Chete. Right. Because munhu vanonyadzisa, anozvidisa. You don't deserve kumira pastage pane vamwe varume achitaura ndiri murume. Anonyadzisa. Anonyadzisa total 100%. Ina atodi kunyeba kana even chipeji chake ndabva ndati unfollow ipapo. Wozvi zvinonyadzisa. Vanenge vachienda kuna vafana vadiki vachiti you know what, vachisaka vachimedzi zvaonekwa inezira kuti hanzi I respect a man who never lay hands on a woman. I respect a man who takes responsibility. Saka vanenge vachinyepa pamberi pevanhu. Zvino zvazoriwa. But ndanzwa gama chiti ndine lawyer pakashara nyaya kuti lawyer rangu. That means lawyer naro. Saka nyaya itongoripo ndikutongoti vanhu titongoita mudimu. Lawyer naro we have to hear from ear gam kuti pane munhu akunifonera. I don't know whether to take this call or not. Batai makada. Makadi yenyu munhu wamwari.
zvenyu sisi. Ndiri right muri seiko munhu waMwari. Tiri right marova zvakanyanya nai. Hakuna kuti ndimi marova. Izvo zvokutanga nekuti samhosva ndikamira kuti munditi darova manje ndinenda nemhosva. Aiwa mhosva mune zvenyu munhu waMwari takasvika pakuti ndikativasiye. Right munhu waMwari ndogona kufonera ndapedza ndikuti hapana pandiri palife. Thank you so much. God bless you, my sister. Bless you, prophet. Bless you. Right. And Rembera Judge. Sauwe manje uyo hasi murume munhu anonyadzisa teta amene mamapenzi achiri kutomutira iwa. Ndanopenga haina ndogona kunyepa ndava ndatongoti anofollow ipapo basi tinodzidzei right. Tinodzidzei kana wachita zvinhu zvakadaro munoona kuti right wanetsana nemukadzi maissues enyu muri two handizika but haafani kuinterfere pakupanisha vana. Iye kana aona kuti haachakwanisi kugarisana nemwana wevanhu andinonzwisisa handitika haangati vana vake ivo wosafa because zima issues avo maparents ari two. Doesn't make sense. Doesn't make sense at all. Iye kana ari baba vane pfungwa dzinoshanda 5 dzakakuwana musoro handiti mukadzi wakuti anditsvana diwe handitika but this child I will leave you kuti ugare nevana because vana ndevako handiti anozoita babarudzi anomira pastage but mwana ari musviti asingazoti mwana adyei mwana apfekei ari kurara pai. Tipei numbers, isai numbers zaFantan comment section. Isai numbers zaFantan comment section ndimufonere. Muza chiti no comment. Isai numbers zaFantan comment section ndimufonere right now. Isai izvo zvanenge achirasha makumbo ari kumashwede uko. Achirasha makumbo mudenga uko. Mukadzi wake nevana achita kunge benzi kudai so amuizivi pain mimi yekusiwa nemurume mumbai. Munoziva hiyo? Taura zvinya zvadziva. Ndakatoseka even paakaita chilive achipinda achienda kukuti ndakanyatsa kuti sometimes kukura kwakaita bhodhi nedumbu nepfungwa dzakabva dzakurisa futi zisingafungi right unozofa unongori babarudziwe kuti iwewe unoselebrata kuti vana nemukadzi vanzi ngavashaipe kugara utoselebrata kutomisa dumbu kuti I told you kuti I'm honest you see that. Right, mira ndingopindira uyu mukadzi anonzi ntombi uyu. Anonzi ntombi. Ntombi kana watumwa ka antika make sure kuti iwewe hausi mai and make sure kuti iwewe haufoka rorwa. Anti we are not saying kuti vanhu ngavadzokerani. Hatina ngoti Fantan kana rudo rwapera munhu anita move on upenyu hwake. Anti but if Fantan pane vana two. Anti what are you saying about the kids? Mukadzi yana kuti ndoda Fantan beki. Ati akavaka imba na Fantan. Ati ndikuda imba yandakavaka irugaro na vamwene. Ndiongori kuzvitwa no wasei ntombi iwewe. Uzufila kanjani wena kadai zvachiitwa iwewe zvingade uchinzwa sei unokuchizwa sei ndawakamningirira moyo mningi ukasiya moyo iwe kwana iwe ntombi iwe pedzisai zvenyanza zitori vamwe vari kufona saka iyeka chitongoripo teteka ndechekuti handisi kufaita kuti relationship yavo idzoke handizika because hapana relationship iripo kana uchinyadzisa munhu anogara naye mumba amunonzwisisa vari vese vari kunzwa kuti tete vanoita misikanzwa handizika but we do it secret ka nekurespecta family yako handiti but kana wakuita zvinhu zvakadai so pamberi pechaunga uchitorera mavhidhiyo uchiseka mukadzi wako munoziva kuti kupiwa mukadzi anokuberekera vana it's a gift because vamunhu utoshaya munhu anokwanisa kumuitira vana munonzwa right pane munhu ari kuti right mira pane munhu ari kunzi anzi ihanzvadzi yaFantan ari mucomment section atete fonai matimi migama charipa hanzi imi muchamuripawo here peni yese iri kuitika iyi mukoimba muri kuti kudini haiva tete muri kuza kuudza here mai venyu kuti mama but zvamuri kuita is not fair regai muroora agare mumba make fonai vatete vanhu vanonzi vatete ngavafone tione vatete fonai tinzwe fonai vatete matimi migama charipa mai venyu chifonai mutiudzewo side renyu of the story muya mumirira njadzirei yenyu nokuti hamungatauri kudaro imi muri mukadzi hanti zvakaitwa namai venyu imimi dai zvakaitwa pamuri imimi mai venyu vanoombera maoko here vanoombera maoko here mai venyu vanoombera maoko here mai venyu ivaifei vatete nemi muri munhukadzi ivaifei vatete mangwana zvazvinoita manje paupenyuka ndaona upenyu uchitendererai ndaona
upenyu hwakawanda hwavanhu huchitendera zvokudai cheko chete zvinomuka zviri kwenyu mufunge musina kuapply muchifunga kuti mune happiness mumba menyu zvinofuma zviri kwenyu munobuda musina kana paint masiiswa mumba nemurume imi mai anofara nazvo here kola pedzisai torewa munana ndichitete ivyo ranatete vakutanzi vanoripwa handiti anogwa ripa chivanya ukama naye auya ivo ndo vandofanira kuripa mutorwa handitika zvotonzi nhasi pakani pane chaitika ivo ndo vatori nemhosva hombe kutodarika zvavari kufungira ivo vanogoripwa chiko ende vachiita zvinhu zvinonya ndo vamwana tete vasina kukwana ivava vasakana ndotokwana vandofanira kuti hanzvadzi iyo singunge vanobviserwa bhurugwa nehanzvadzi yacho futi hazvichazikama nokuti handifungi kuti ungamira pane zvinhu zvikutaurwa kana murora anyepa vadi kufona kuti auye kuzofona murora ari kunyepa handiona vari kunyora mukomezi ucharipa vagona vafunga iye kungoripiwa chete ko iri kuitwa namai vavo iyi even kana zvikanzi kuripa chii chinoshamisira ndiye atanga kuripa chii chinoshamisira pakuripa instead yekuti iye afaite kuti vana vehanzvadzi yake handitika vaone pekugara pakanaka ari kutoti saka chinhu chimwe chongodaro kuti muroro wacho hatimudi newana pakude munozvo pakaipa they are very stupid and not tete they are very stupid and not ndovanhu vanonyadzisa zvinhu zvakapusa ndovanhu vanonyadzisa mazimbabwe vachiti ezvino zvakadzi havachatobhiliva murume nekuda kuvanhu vanenge vanafandana kana chiri chicelebrity chacho chinoita zvinhu zvakapusa kudarwa and even iye wimbai wacho iye ari kunzi girlfriend yake murunzwaka hakuna kwazviri kuzombosvika nekuti shiri nemuriro wayo haita sei because kana ivo amwene vadzinga munhu pamusha ane vana handitika vechipingi kuti iye kana zvikanzi aita vana anogara pamba ipapo kunyepa chaiko bhechi hagaripo ndizvozvo ende iye fanda ndangomudza chokwadi chiripo tobva tangomudza nzira yemahara isina kana pasina kana dzanzi 1 and 1 yekunzi ada kunoona profeti manzwa tete mubva matomaka peji yoro nhasi mbva mamaka zvandakudzai nhasi manzwaka rudo rwavo urwu harufi rwakalasta kana 2 years manzwa wachabuda nedzimwe nyaya yadhumaniswa futi nechimwe chikombo ndizvozvo obvious handi manzacho ndanzi musikana yakadzidza zvekuti fandani wangu haana kudzidza unongoziva zvokungobaya mangoma mana ridhemu nameno mana zvaanenge achingoriridza zvemangoma izvi zvaanenge achingoriridza mangoma iwaya hanimaona ndozvaanongoziva une chimwe chaunogona chiwe fantani nzongoridza mangoma iwayo zvino mukadzi wawatora uyu graduate uyu uchasangana akane maminisi uchasangana nevane zvinhu zvavo vakadzasa iye levhu rinenge rakufambirana iwe uchisana mai mwana wangobata iwo mangoma ako akangofanana neuyu murume wekuteurira mukadzi motikana achinogara kupfandu vanenge ngoma nemunin'ini wanyiwa vamugada kutozvitedzera iye uya here mirai muchazowa henyu uya makamushungurudza uya mhuka dzakafanana idzi zvakaoma alright hanzvadzi thank you very much ndakaiti moto wamwe ari kufona wa iri bhote rikupirwa nechihure mabhonzo kudaro nai ndiudzewo henyu hello caller. Hello, SIS MELLY, how are you? I'm good, and how are you, hanzvadzi? Hi, ndiripo. Tongotaura nyaya yaFantani naSisi Gama. I think Fantani ari kudherera kuti I think maybe Gama achiri mudiki, that's the other thing. Akamutorera advantage. And hapana kuti chero akapiwa stand Gama. Fantani anofana kutomaintaina mwana because akatomutorera future yake already. Of course. Akatomukanganisa already. Of course. Yeah, so Fantani anofana to make sure kuti aita zvinhu zvine musoro pamwana uyu. Nyangwe asamudi. Ngameke sure kuti mwana atovaone future yake because akamurambidza kushanda akamurambidza zvakawanda of things achichengeta vana akagara pamba future yemwana yakatorwinywa already saka ngameke sure kuti mwana adzokera kugwara chairo chairo because zvaari kuita hazvisife ari kungoshandisa hake chisimba but aipapo afanira kugadziswa zvechokwadi because afanira atorera mwana advantage akamutorera advantage saka I think ipapo zveshwa muri right chiu sport must fall kusvika Fantani agadzirisa unhu wake ngagadzise nyaya mwana first ngagadzise Gamu atidi chero pane vana but naiye Gamu wachanofana kutomeka sure kuti wamuitirawo something because akamutora ari mwana mudiki and akamukanganisa future yake akamukanganisa vana 2 already at 22 vana 2 already hazviiti akatomukanganisa future yake zveshuo akamukanganisa future yake because akatoona kuti mwana because nyaya yekuti plus mai havapo anoziva kuti mai vake vari mujere and everything anotora advantage of a lot of things mwana ada kutobatsirwa chako chakwete kuti chii ndosaka vamwenewo vari kuita zvavari kuda vari kumburuza vari kuita zvavari kuda because mwana uyu haana mai varipo anofana kumira musamai vake saka anofana kubatsirwa mwana zveshuo zvino mai vake havapo mai vake vakasungwa zvino tichamira sana mai vake isu pano padiaris mwana uyu
Yes, 100%. I support Smelly Papa. That's a good thing, sure. Shamira na yeo se mwana wedu 22 mazira ivana vedu atichatongomira ona ise mwana wedu mwana wedu. That's 100% true. I support Smelly. I support 100%. Mwana ngaba tiwe. Joshua chipo must fall. Thank you very much. Thank you very much, Andrazi. Thank you, guys. Vakadzi imboisirawo team varume vepa diaries sambudisano dzavo. Chimboisirawo varume vepa diaries appreciation, guys. My love nema likes. Varume vepa diaries rambai makadaro muchachinja zvinhu. Rambai makatsika makadzvanya munochinja zvinhu, muchachinja zvinhu zvakawanda mumafamilies umu. Vakadzi vachatitiwa zvakanaka because vanenge vakutya varume kuti tikangodai vakadzi vakaenda kudiaries chete tinonogarigwana kudiaries koko nevamwe varume isu tinongobva zvato tinongoatobaya live button toti varume foni yaimupedzera neman to man. Hanoona sando dzenyu varume padiaries rambai makadaro gadzisai dzimba dzevamwe venyu gadzisai dzimba dzemabiya yenyu rambai makadaro. Hello kola. Hello murisei ndikutoida namba yafona kubva kudhara yekuzimbabwe gaiti mbonzwa inda chii chikuitika panamba iyi tifonere bheki. Hello. Smelly maswera sei? Ndaswera hangu maswera sei Andrazi? Twangoimbira WaFantan mikasonga. Okay, vaimbirei. Hapana mira mushe imba izvenyu Andrazi. Dirai zari. Zimbuyari pakona, zimuroi. Zimbuyari pakona, zimuroi. Zimaira Fandani, zimuroi. Zimaira Fandani, zimuroi. Dosaraika mimba yake zimuroi. Dosaraika mimba yake zimuroi. Smelly Boss, thank you very much Andrazi. Thank you. Right, hanzi zimbuyare pakona. Hello kola. Hello. Yes, murisei kola. Ndiri right ni. Sisimeli ndandangukuzva advice nagama kuti stora yako wakarohwa mumuya yamai azuka. But chadoda ngokutaurira gamu ndechekuti zvinokutora upenyu uyu patani kana usingade munhu usawetsere munhu ndiyani yake wakabva kukoti ngoda kwangomudza chokwadi kuti gamu ina ndichakuda kwete kuda kuzorambira mwana wavanhu pasocial media zvinhu zvawakaita zvakaitwa imbai uri mukati zvasangana nagamu izvi uchasangana nazvo uchafungidzira kuti vanhu vese vakaungana pana pawandezotenakuti vari kuona ava vari kukudza kuti uchasangana nazvo iro uchasangana nazvo chokwadi shiri nomuriro wayo ife yakarega hamina kuti sei varume ava vasina zvavainazvo mupurugwa vachifarira kugura chaizvo kushandisaiwo matumbu dzidzawo kubva kuna najapresa japresa wambofa kuona zvinhu zvake pasocial media kowingi d vanotongeza iwe uri serivhisi yerudzii ndarwadziwa bhozi tisimedi mwana wemwana mudiki chaizvo gamu mau andisi mai vangu vaigara vakandodza kuti maoko aya wauna mapihwa kuzi umagariri wakamapiwa kuti ushandise zinoneji yawina yechishandisa padhairisi panapa vanhu varipo ngatikontributei mari tipe mwana wemwana yatange bhizinesi ararame upenyu hwake anora varipo masingo madhasi vari kurarama vari kuchengetesa vana vari kuendesa vana kungurudzikei murume is not everything mukati moupenyu handiti iro ruzviro zvisinotitototoedzi ruzviro ngarienyu ngarienzo gamu unowana gamu kana ndichikutaza wakanaka zvekuti you're so beautiful vanhu wakanaka you're so beautiful unowana munhu anokunyora nevana vako shamwari akatodzi kuchengetera vana akavaendesa kuchikoro vana vakatana vakatoenda kuyunivhesiti vakatozomuramba Fantani vachitaura zvizivo saka Fantani ndangokutaurira hangu kuti hanzi kuti musikana warudanana naye haragara risine bhorako achikukaurisa zvako saka titori nevanhu vataimbobhomadhivaisi tichauza kuti vanhu vamukudana navo havasine bhureki vakaita nharo vachiramba vakadziteutaona nhasi vari kuchema stori. Right, I think let's hear from Gamu first. And this kuziva, let's start
my comments are kune my phone network amazvavita saka nditoona ma comments pane my phone. Saka let's start by hearing comment section kuti mukuti gamu tombatsira sei. Regai titange tanzwa kuti iye but ataura ndichi kuti arinorama sei presently ari kuita sei, then tonzwa kuti anogonawo chi. And zvanga zvichitikwa inhandi nekitchen, probably she can continue nekitchen yake. Ma? But isn't cheramba tichingoti chill sport chingoidzosa nyaya yagamu akangoda kudai tikuuya nenyaya yagamu. Guys, akangoda kudai tikunoposta nyaya tinopindura ma comment section nenyaya yagamu. Fanira angoposta chiti tikupinda kuma comment section nenyaya yagamu kusvikira adzidza kuti mhuri yake inochengetwa. That's very bad. It's very bad. Gamu ngapiwe zvakashandira zvezvekuti munhu anzi ngazvisiya anozvisvira tesimelika hakuna kuti zvakadaro. Ngazvisira azvipiwa. Akashanda mwana waye timbozvikuneperani. Ongoita walk away from that marriage like that asina chaima. Kwai Fantan adzima phone. Saka Fantan aiona live, hanzi adzima phone yake. Saka waiona live. Kwai wadzima phone. Vanhu vari kuzama kumufonera kuti auye kunoku. Wadzima phone Fantan. Vanenge vachitofonera right now vati izvo zvaizvi gamacho baba laivhika zvikutokudzai haana chatatona because anenge achida kumukaundisa. Alright, kola iri borek aindimbofonera gamu timdzose pana Ngatinzwei. Alright, sharp. Gaitimbodzosa gamu avangu veZimbabwe yanga ichifona ndiani? Ndikuda Zimbabwe yanga ichifona. Ndimbofonera gamu Ngatinzwei. John. Hello. Yes, Andreas, muri sei? Ndiri right kanjani? Hello. Chief Sportsmaster 4. Bacho kadaro gamu. Taura Andreas. Chief Sportsmaster 4. Arikuda design nechu. But problem iri papa ka. Problem iri po dimaya kacho. Alamai wafana kudzidza. Awafani kuti mwana kana akachiwa chingenda asacharoora. Ndipazvokabamisa nevarora. Saka mayafana ndo problem. But manje haazivi ndo downfall yake iyoyo. Pamwe mukadzi wangainaye ndakachimba makomboresa. Exactly. Tinezi vanhu vakawanda vakapera ana roki vaya vakukweshera nyaya dzavakati. Mwana uyu deserves better. Mwana uyu mwana mudiki, she deserves better. Ene mwana yakanaka zvoku, she deserves better shame. Kana ari munhu wechiri kumurize meni inafuka yangomupa maseri acho ese kana ndoti asati ofa. Omusetla uyu otanga olife yake. Ari kunakirwa nezvimacelebrity zvikaizvi. Aiwa, mangwana gama anenge achitifona achinisendera message kuti ndakafonegwa nababa afafi vachiti ngatitaurirane. Muchaona ndaunoti vadzime live ndikutokudzai. Atidzime live usatombonisa amangwana chainenge achinyengerera maifafa kuti maifafi ngatitaurirane. Chii wai wakaenda kusocial media iti kuti tidzime ndodzoka kumba ndo zvachaita, but chiripo ndechekuti gamu you deserve better. You deserve better. Sterek. And it's one. You don't deserve this. So you can still go back and do a lot of things. You can remember life one day you look back and laugh. And one. So tunakubvunza gamu. Iwewe poita business lako rema keke raifamba sei? Yeah, it's okay. Business yamakeke kumbiro stove kumaraini Andisikunzwa? so ndaitendo kuma saka chinhu chandikutonyanya kuda right kamakeke ndomagona sina mwezi ndikunida stove. Woza ukangwana stove wakutanga kuti stove yemarasha?
yai ndotokwanisa kutanga makeke angu. Zvino stuff iyo ya 4 plate yakutaura yemagetsi unobika nei ikoko kuZimbabwe kusina magetsi every day? Ndokona kuwana kana yegasi yaya 4 plate yegasi inoita futi for makekes. Saka izvo zvongochirarama sei? Izvo akadamboudza $10 mwe musi ndiye akada kukudza kuti vana vangu vaendese kuna mama vangu vanovachengeta ndiye ndakambopiwa nagogo vangu zvangooma kubuda nyaya idzidzi nezuro ndopatanga kutotenga Fantani chikafu. Nezuro akatenga chikafu akatenga chakawanda zvakadii? Chinombowanda ndofunga neche $70 aitonditi usaende aitotraya kuti ndisaende kumakotsi kuya ndosaka akatenga chikafu. Saka iwewo ndida kumbokubvunza iwewe uchiri kuda here murume uyu? Hello? Hello, Mati. Ndati uchiri kuda here murume uyu? Inini murume uyu kutaura chokwadi kubva pasi pemoyo wangu nine murume uyu handichada. Gamu kwakazouya chikunyengera murume kuti ndadzoka kumba ndauya ndazoda kuzogara panapa uchadii? Aiwa zvaFantani kubva pasi pemoyo wangu ina handichada nekuti ndakatongoona kuti inini handisi chinhu muupenyu hwake. Ndamuchina handichinhu hwake vakakana imba nawo akondotsvaga 1 room akanotengera girlfriend mota ini ndichifamba nevana vadiki netsoka saka pamwe pacho katidi kumanikidza zvinhu zisisaite ini nangu handichada ndada kuita mufoni neupenyu hwangu ndione pekutangira nelife nevana. Right guys, ameno madiaries toita sei mwana uyu ati akawana stove anenge obika makeke ake nokuti ko kantini yanga isingasaite sadza ranga risingasaite. Gam. Hello. Ndikiri sadza ranga risingasaite. Chi? Sadza ranga risingasaite ro kantini kwangu achibika sadza uko. But zvaiita here? Alright. Network yake iri kunetsa guys. Hanzi 4 plate stove yemagetsi 4 plate stove anongotaimira kana akaita maorder panoya magetsi apo ndopokurumidza kubheka zvinhu zvake okanda muoven panowira magetsi apo obheka okanda zviri kungoitawo vamwe kwarara ikoko kwanobika makeke handichika saka ari kuda 4 plate stove guys ngatibatsire mwana uyu akwanise kuzvimiririra handimaona so that kana gosa rachiuya munhu achiende gosa $70 saka iwe Fantani ndombudza kuti munhu wacelebrity une 2 plate stove aregati mbokuseka saka munhu wacelebrity iwe Fantani iwewe une 2 plate stove ndiyo kubika nayo une hot plate ndiyo kubika nayo mba mako Fantani munhu wacelebrity handi wati uri celebrity ende Fantani ka wati mbeda watinokarira chaiwa maspring ega kwaye mbeda uya mbeda hanzi maspring ega ari muri kunzwa nai Fantani saka mari yake inoendepi kungotenga zvimota iyi ini kutenga mota dzekuti aonekwe nevasikana mari yake inoendepi haiko kudzimota nekuvakaimba kwapesa patanchimbo vakaimba saka mari yange ichingoperera kuvakaimba ari kuti anga achita hake zvine musoro zvokuvakaimba hake. Alright zvinoimba zvayapera kai right guys
ari kuda ngatitei zvekuti atenge stofu. Ngatitei zvekuti atenge stofu. Animaona atenge stofu mwana uyu ikaita over mari yacho anotengawo mainkidzi dzekutanga kubheka makeke ake 3-4 achitengesa achidaro. At least tetamu empower mwana mudiki she still has a life ahead of her. And but aringodawo support. Ndifunga manzi achitaura from the word go kuti mai vake vakasungwa iye anotori nekanzvadzi kanochengeta. Saka makanga makasiwa muri tu chete. Ya ndine mwanzadzi yangu yandakada ngoenzana naye saka fona wanga kangogarawo pambana zvari kuita. Ende chimwe chinhu chandinongokumbira. Bata. Hello Kola. Hello, ndachimwe chandinongokumbirawo ka. Ndavandikuuyawo kuitira kuti pandinenge ndakutanga makeke angu ka ndisashaye wekuitirira makeke. Oh, makastoma. Atozomaketa kana wakuita makana stofu yavepo. Hello Kola matikudi hanzvadzi. Mushe makadi. Ndiripo makadi yenyu. Kamutorana gamu arundinzwa ere gamu. Ari kunzwa. Gamu wakadi yavo. Ndiripo makadi. Ndiripo. Kana wakatsamwa sawanze mashoko aneti. Obviously uziva kuti mbhedha unenge wakadhakwa mastofu chiti hazvina basa izvozvo. Nawe ine basa ndeyekubatsira iwe kuti uite zvinhu zvako. Fanta nditori benzi wakangokutorerawo mukana because wanga uri mwana mudiki aiziva kuti akakusiya iwe aigona kuenda kujeri. Saka izvezvo akufunga kuti iye jeri akaribuda 15 years wanga usina kukura, even 16 years istatutory rape kuZimbabwe wanga usina kukura. Saka akakutorera mukana, but still mukutorerwa mukana mako nemukushandiswa mako usaite zvinhu nehasha zvauda kuita zvekuti unotaura zvekuti hana mbedha hana chii hazvina basa izvo unnecessary. Nawe iripo ndeyako neramako nefuture yako ndekuti udecide zvaunoda kuita kuti mangwana uda kuita sei. Uda kuzodzokera here kuna Fantan because kana une pfungwa dzekuda kuzodzokera kuna Fantan uri kutambisira hako vanhu nguva. Asi kana usina pfungwa dzekuda kuzodzokera kuna Fantan wagona waita zvakanaka because uona murume anokubata zvakadaro haazi murume anokodzera kugarwa naye mumba because murume chaiye anoziva kuti ndine vana nemukadzi uyu anorespekta mukadzi wake. Ende murume chaiye anoziva kuti ndinoda kuenda kumberi nemukadzi uyu anotarisa mawofe ako pamberi before zvimwe zvese handiti wapona. But mukupesana kwenyu nemukutsamudzana kwenyu ndibaba vevana vako unofanira kusiya room for compromise mangwana kuti mwana akarwara unomhanya uchiti Fantani waite se utarise mwana ibenzi zvaro. Nyama wakaita benzi ndibaba vevana unofanira kuzvinzwisisa izvozvo, unofanira kuvanzwisisa ipapo. Ende unofanira kusenzesa maturity. 22 years you are still young but at the same time watokura. You must now decide your life kuti uda kuita sei, uda kuenda kupi. But kana ndiri inini semurume anenge inini handimbovheneka kusiya uri hanzvadzi yangu kuti dzokera kuna Fantani under what circumstances because Fantani haazi murume akakwana, murume asina pfungwa, brain yadzo hapana. Kana ukazoona kudzokera kune murume iyeye imhosva yako unenge waisa ropa rako mumaoko ako because mangwana anokuita zviri wese because akatombokuita zvima-highlights handowapona. So iwewe hauri papapa chandoda kukuudza ndikutozvinzwa zvangu pawataura kuna SIS MELLY uchiti inini bvangu pasi pemwoyo wangu handichada. Hauchada but akakusofta unodzokera. Ndoda kuti udecide zvaunoda. Nhasi wese manheru izvo zvimhinduro iyoyo imboregera kuipindura imboenda nhasi manheru umbonorara ozodzoka uchidza SIS MELLY kuti hazi shuwa inini SIS MELLY handichada murume because machances ekuti unogona kusofta ukadzokera iwewe akakura pauri. Ndozvanoda kutaura chete waita basa. Right, thank you. Handiwanza hanzi take your time imboenda unonyatsofunga because uri mwana mudiki unogona kungotofuma wakasoftwa mangwana ukadzokera. Saka inyatsove sure kuti hauchadi zveshuwa nezvemunhu ushu. Hanimaona. So because iwewe chinoitika ndechekuti sati tingazokurambidza kudzokera nemurume wako kana wada handika asi unonoitwa zviri wese zvataugwana hanzi ma-highlights aya. Uchanoitwa zviri wese kudarika zvawakaitwa. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Yes, muri sei? Nhasi Zimbabwe muri kufona chaiko. Muri kufona chaiko Zimbabwe. Inini hangu ndichida kupa advice panhau yekuti kutengesa makeke apa.
makeke iko zvinezvi awandirwa and makeke hawani mari every day. Inini I think kuti dai adzokera kukantini kwake kana kuti dai awana kana aine passport oita zveurana. Mazuva ano nodaita zvekuchena vakawanda achitenderedza mari yake. Ukaita rana you can do zvinhu 2 or 3. Unokwanisa kuita rana at the same time uchiita zvekantini and nezvemakeke zvachona ozozviita but after ambotsvagawo zvimwe izvi. Ozvemakeke hazviunze mari muindustry every day. But the thing is like now handizivi zvati makeke maybe akatanga nekantini iyoyo ozokwanisa kuzvireza mari yake kuti aite zvemarana izvozvezvo. Yeah, I think angatange nezvekantini ozoita hake zverana ozoenda zvekumakeke because keke zvawandirwa iko zvinezvi munhu wese angomumakeke chero vanhu iko zvinezvi vakungotsvaga paYouTube ongozviitira wega keke mumba mako. Right. Uri kunzwa Gamu? Ndikuzwa. Saka iwo, what's your take on this one? Yeah, inene ndikutozoonawo kuti mazuva ano makekes vanhu vakawanda vakumaita nditi. Saka ndinokwanisa kuenda kukantini kuya nekuti kwaitorakidza kuti kunowanika mari. Saka ndakaenda kukantini kuya ndakatanga basa rangu rekukantini ndanga ndichiita I think zvinofamba mushe. Kantini yacho ndeyani? Ndeyangu pamba nditi so pakangovakwa ka small room. Tava tachongokanyora pagedhi kuti totengesa ichi. Saka paifamba panga pari nani. Panga pari nani. Maibika sadza? Taibika mahot dogs, machips, mabega nerice. Okay. Saka zvawaitobika sizvizvo unazvo ka? Zvandaishandisa kubika ndinazvo. Right, saka chaungoda apa paEaster yekungoti uwane kunotanga kutenga zvinhu zvako zvekuti uchikafu. Right. Saka guys, apa pahanzi akudzokera kukantini zvapiwa advice apiwa nemumwe mwana ari pafoni uyu. Thank you very much Kola waitako. Thank you. Other thing ndechekuti agare akazvichengetedza because iko zvinezvi asisiri safe because anatete vari kupindira nyaya idzi. So ngaagare akazvichengetedza asangosocialize nevanhu vese. Fantan munhu wevanhu. So ngaazvichengetedze angwarire. All right. Thank you very much Kola. Thank you very much. Right. Saka guys apa changodiwa kuti awane kutenga stock. Stock ndo yakudiwa apa. Stock oenda kukantini onatanga kutengesa mahot dog ake nemachips ake kuti oda magwira ake mafuta ake animaona pakudiwa stock. Right. Saka pachidiwa stock guys, let's see how much are you willing to help it. Ngatibvise tione guys, let's do it. Admin team, I hope muri comment section ndakumbomira kutora makozi timboda zvekutsvaga mari yacho stock. And musakangane guys pamuri kuenda magosara enye this month kuti mutenge mapads. Andika don't forget to buy sanitary pads guys. Indatove nawo angu ndofanishwa kuma 40. Andinongoti ndikapinda mshopu ndikadai ndononga mapads ndokandapa. Ndikadai akusvika kuma 40 angu mapads andinawo. Animona. So guys, kana mapinda mshopu mwedzi uno mchinotenga magroceries, don't forget to buy my sanitary towels andika mounganidza tozoona kuti anobva sei kwamuri achisvika kuno kwatiri anditi. Right. So ngaite kantini then akawana order yekeke oita anoita kantina kwana keke order keke because isusu tuna kungomudzidzisa kuredza andika kwete kuti timupe hove atingazogoni kuramba timupa hove every day. We teach zvatongoita vamwe panapa, we teach them how to fish andika vozviredzera animaona. Caller, hello. Do you have the last caller? Hello, SIS MELLY. All right. Hello, SIS MELLY. Muripo. Mushe zviri sei? Tiripo. SIS MELLY ka inginofunga kuti timbomira zvedu panye handizive pamwe tinogonesa name of progress. But uigama ne 22 years achiri mwana mudiki izvezvo atingobva palife ari kufonerwa ari kusoftwa malawyer shamwari everyone achamusofta. Ende kana tikada kutanga kuti tikumubatsira ita kumutengera masoftware kumuita sei ndikufunga kuti ngatange tamhanyisa tsuro 1 ngatiite zvalawyer. Fantan opa Gamu was due to Gamu. Then from there we start helping Gamu. Taona Gamu asi kudzokera Gamu anonyengerera because zera rake rakatanga kudanana yani 15 years akamanipulate wakapedzwa andoziva masoft spot ake kuti akangomudai so handisi kuti hangu achadaro but pane possibility tori very high kuti achadaro. Izvi zvakatsamwa nekuti vimba yakatengerwa mota. She's furious zvaida hazvina kuita kana ukangosvika palevel yanga usvika nemakoti yakanetsa but akanoiwithdraw kuti atori victim yeabuse atori prone kudzokera back.
so ndikufunga kuti tinawo ma-good ideas ekuabatirike business-wise because ndoziva panapa padhari zinobatanwa awanda. But for Gam, ngatimbotange tamaisa tsoro yaloyi. Awani what is due to her and her kids. Okay, wa maintenance. Then we start helping her later on. Tambofamba nekuti chill spot must fall. Fantan ngape Gam what's due to her. Zokumbatira tozombatira kana tamudziwo. Alright, Gam. Ayo, andi mute. Gamu. Gamu. Smell. Loya rakora waiti uri kushandisa riya zvakamira sei? Loya ndakangotaurana naye nyaya ndabva ndamuti ndokumbirawo ma-advices handiti. Saka aingondipawo ma-advice. Ranga riri loya remahara. Tanzi Fantana ndifonera nditi. Hello, ranga riri loya remahara here. No, ranga risiri remahara. Ndakatanga naro ndengonidha ma-advice ekuti ndoita sei. Sapari zvino loya iri apa torina kana mari yandakamboipa kana mari yarakamboti yachaja netanga ngori ma-advice. Saka Fantana pakazozviziva kuti ndina loya ari kundipa ma-advice ndopaakabata loya uyawe. Saka kana achitozondimirira nenge achidotozwa. But guys, chiripoka uyu gamane vana guys. Anenge achida kudya nenge achienda macourse. I think ngaite zve business. Kana achida zvokuzoningirira acharaise mari pakantini ipapo oenda kuna loya. Ani muri kuzviona. Mkola hello +9 hello +49. Dzimai imwe phone, dzimai phone musara nefoni 1. Okay, ndadziwa maswera sei. Ndaswera maswera sei? Taswera edu. Aiwa, ini toda kutaura na Gam uri sei? Ndiri right muri sei? Ndiri right. Ndoda kusapota kola abva uyu nokuti taura chokwadi vanhu vanodanana nyangwe dzinonetsa kupindira. Maybe tomorrow anogona kuuya kuinbox kwenyu SIS MELLY onyatsotaura kuti achadzokera here kumunhu wake. And also the best way kana uchisiyana nemunhu munin'ina wangu Gamu haunyanyotaura zvakanyika kukuru kwemunhu iyeye. Tumbukuona madhairies okubatsira then kuenderera mberi. Usiya kubata kutaura zvakawanda zvakatsata pamurume wako no. Izvozvo siyana nazvo. Then nyaya inozwa ma-lawyers madhairies okubatsira zvongoita zvakadaro zvinhu zviri nhando advice yangu. Alright, thanks. Alright, ngatite so Gam. Because people are not sure vari kuti unovhevedzwa rimwe namudiki. Gam, I give you up to Wednesday. Antika, ndoda kuti decide uri kumba ikoko. Antika, decide uri kumba kwenyu kuti kumba kwako chandi kuda yensta chi. Then you come to my inbox and tell me what you think. Then we'll come back up alive. Tani sure kuti what decide chi. Then we'll start from there. How about that? Because as it is right now, I know kuti nas chaye kana mangwana Fantana anenge anewe. Live atoiona anenge anewe mangwana. Saka iwewe now we are not going to force you something that you don't want. And we want you to open your heart, set your heart. If you want the father of your kids, and it's up to you. Consider marriage yako. And ndiwe zviri kwauri. Kana wati handichadi sure ndauda kudai, still come back and tell us the truth kuitira mangwana. And chero kadzokera kwacho kumurume wako chimuda mukadzokera na yenyu techingoziva kuti nesu tine ziso takangotarisa kuitira musa zvinodi wazvinoipa futi tinongokudzoka andiona because atizombokusii uri wega. Saka iwewo uchifunga zvaunonyatsoda zvakakwana, then by Wednesday guys, antika Wednesday she comes back, antika we are back ontipa inini kana makusika kana maskati, antika kana antipa ndodzoka naye pano pa live, then we plan moving forward. Yes, see Lotando so far Janasi antika food anayo because aunza seve atenga chikafu Fantana. Anmona
atenga chikafu ndasaka kusvika pakusera mangwana todzoka pano tona taufa handi mazviona saka we come back here guys pamberi nehashtag chisport must hanzi wezga pasi pedere but anenge afunga still though kana tati Wednesday yechu todecide kana mati lawyer toenda kwatotsvaga lawyer redu ratobhadhara isusu ronomira dai nenyaya idzi kana ati ndinoita zvechisport zvebusiness toita zvebusiness we are going to help here but toda kuti ainsodzere zvaro kunyatsoda kudzisaida afunge tizive because mangwana makuseni uyu anofuma ari munhingikiri uyu anofuma ari muinbox make mangwana chaichai uyu anenge ari muinbox make fudhu anayo guys iko zvine kuti adye mangwana Wednesday ndikuswera mangwana Wednesday ndikuswera mangwana and just see you now okay aiwe zihle Wednesday kusera mangwana here mangwana I Tuesday Wednesday kusera mangwana aiwa usatha sina msoro zvese kuzochinja kudhara ataura imwe plan zvese kuzachinja kudhara aiwa Linz vanhu vakadana na musanya kudaro Linz vanhu musanya kudaro kuti hanzi vanhu vakakusa unoshamisika iwe you be shocked Madam Fish isina kupera ndeipi yaunoti haina kupera Madam Fish ndeipi iwe yaunoziva isina kupera ndeipi iwe tipe one SIS MELLY. Hello, Gam. So inene data rangu rinenge rakupera. Alright, kana rakapera no problem. Unogona ora kupera alright. Unogona bata mangwana rigatione pana pasara chita sei. It's poor. Alright, munozongondi ndokubata. Bata mangwana ndokubata mangwana. Alright. Right, muri kuti kudiko guys, muri kuti chika kana matinga timubetsere izvozvi, kana matinga timubetsere izvozvo right. Let's do it. Ati asisina data. Saka let's do it. Kana matinga timubetsere izvozvi, let's do it. Let's go for it. Kana matinga timubetsere right now, let's go for it. Handitika, let's go for it. Saka toita say apa, what do you think you should do? Do we buy stuff? Do we buy zvinhu zvekutanga kantini? Kana kuti do we pay a lawyer? Toita say. Tipe one, Madam Fish, tipo one, you're not talking about like a and tipo one. Because as far as I know personally, nyaya dzepano badari dzinopera. Nyaya iri pending in one yasekuru vaya because taka involve embassy mukati. Saka embassy iri kuita ma investigations ayo. Imwe nyaya unoti yakaitwa ida kupera ndeipi tipo one. Usangoti zvosingazivi Madam Fish. Tipo one imwe kunze kweya mudhara nokuti ine embassy mukati. Imwe nyaya isina kupera ndeipi. Musada ngonzi mataura sikana. Handiti ndeipi tipe imwe. Nyaya dzepano tisapana nyaya dzisingapedzi. Tinotopedza takudzidzisa kufisha chinda notaura kuti zvaunoita kumberi totobuda mazviri. Ndiani anotane nyaya isina kupedzegwa ndiani? Ndeipi? Isina kupera ndeipi? Nai diaries comment section tibvunzirewo musikadzi uyo kuti nyaya isina kupera ndeipi? Nyaya inonzi haina kupera ndeipi? Tibvunzireyo. Kunze kweya sekuru vari kumochari because ine embassy iri involved mukati. Hauteveri pano everyday Madam Fish. Dewaitevera pano everyday wayanzonoti pano nyaya dzepana padzinose dzinopera. Unouya kahwani paunouya ipapo wosiya iri yenyu yozodzoka toipedzisa usisipo. Iwewe. That's the story of my life, SIS MELLY, you know my story. Yes, Rosie, I know. Continue stuff. All right, guys. Hande nema funds. Let's do the finances. 20 guys. All right, the guy chingo daiso. The guy chingo daiso.
cheri yako ku UK. Cheri yako ari kuno ku South Africa, ari ku Zimbabwe. How best do you think they do it? Hanze mai munashe nakupera because baba munashe havasati vaendesa mari. Yes. Saka ndiziyo tataura kuti kudiwi kachanzi haina kupera. Mutataura kuti baba munashe iri pending because mai munashe baba munashe zvakavindisa pano kuti ndotanga ndanoroora. Kana ndanoroora ndozodzoka pano. Havasati varoora. Saka mai munashe vacho vangori kubasa. Asi mai munashe vacho izvo vakandudza kuti vakudzokera kumurume wavo asina kuroora kudaro tikati kana madzokera no problem. Musina kurogwa mati muda kuenda no problem. Inda henyu. Right guys, natitei the treasurer wacho hapo manje. Treasurer ari kuno ku Africa. Treasurer ari ku Africa guys. Twitter say atinde guys handei vari ku SA andika 100 rand per munhu. Vari ku SA guys 100 rand per munhu. Anti vari ku diaspora todiko ndoisa number dzake here. Because zvakanaka kuti kana iri stofu atenge stofu yacho angopiwa iri stofu. Kana iri stofu zvakanaka kuti tenge iri stofu angopiwa iri stofu. Kana zvichitengwa kuno kujoza stofu yakachipa kuno kana ichitengwa kuno tuyoenda nevanhu vemabhazi iye unogamuchira bo futi. Antimaona. Saka ndizi Twitter say how best can we do it guys? Todi up. Toisa number za Auntie Selina nditi. Renda kuisa number za Auntie Selina. Takuisa number za Auntie Selina guys. Mirai ndise number za Auntie Selina diaspora batai Auntie Selina. Mirai diaspora batai Auntie Selina South Africa batai ma admin Ruka na Shumbres. Mirai ndipine number za Auntie Selina mundidzwe iredi. Because one number 2 plus 44. Because Madam Cherry vakafamba 9 4 6 0 7 3 5 8 6. Right, diaspora people. Rose mwana wa Hilda uya unozonibata ku WhatsApp. Andima kundi confuse ndikati Wednesday kwanzi mamusiya mu treasure so ndikati ndida anchazivi makuti confuse inini. Makuti confuse ndatitera kuti Wednesday mukati ayo Wednesday aiti ndati Wednesday zvikanza zviti Wednesday ngazvitwe izvozvi ndakuti ko zvinofuti makuti Wednesday futi saka nchazivi muda ndidiya skana anchazivi kuti muda ndichise manje ina ncha understand guys I don't know now anchazivi manje guys I don't know anymore. Right, you be diaspora yese guys, let's do now to donate for a business. Okay, diaspora usataura sinamsoro number ndanyora ndeya Auntie Selina. Diaspora ma 10 pounds enyu ku diaspora ndaisa oya Auntie Selina kana kuti ma $10 ameno hanoona iyo ndaisa hapo number uili mere I don't know kuti uri kupi anjadzi I don't know kwauri you South Africa admin SA isa number zenyu comment section. Admin SA isa number zenyu. Admin we Cape Town isa number zako. Isa number zenyu guys in comment section. Takutoita. Yeah, Peggy ndaisa number za Auntie Selina. Ndaisa number za Auntie Selina kune vari ku UK. Ndaisa number vari ku diaspora effect. Diaspora ise. Ndaisa number za Auntie Selina. Handiti. Vari ku South Africa number ndedza isai number dzemakodza admin isai number dzenyu vanashumburis kandai manumber enyu so that vanhu SA vabate imimi vanoda kuisa nhasi mari isai nhasi vanoda kuisa Wednesday yachona mungoisa Wednesday vanoda kuita nhasi itai nhasi vanoda kuisa Wednesday muisa Wednesday still Wednesday tichakontinya mberi nenyaya andika. So guys morara bo
tobatana zvakare neWednesday. Handiti isai ningikiri, isai mari yacho kumanhamba ndanyora acho. Handika. So guys, bless you. Ndokubatai neWednesday handiti.